kamari guys, kamari yaiti shu kubuda kuizo aiwa namboda imwesi kwangu guys. Ifirita ibodwe ifirita chete aiwa ifirita egi aiwa kana yabaika chete pafirita apa kuita murungu aiwa zvandakaita abodo ndiri murungu wangu asi kwete kuzodai aiwa kana yabaika mai mira tione ndobva nepapiko ipapa papa ndinetsa ndobvisa nepi nditoni shoiso nepapiko asi nendodzima ndotanga nai zvakostela aiwa yabaika ifirita firita yabaika chete zvino kana ndabaya chazi ndabaya ndingazi ndobaya ndabaya papi ndichabvisa ndichagoni kushati ndogobvisa nepapi guys baya papi aiwa kana usambotodara chioro kana usatombowe ifirita kana chablock kana masela unozati chini pandinobaya papi pane padatobaya asi ndichaziva kuti ndabaya napapi handichazivi ndobaya papi guys ndikutaridzei ndobaya papiko iri light chiko chikuitika hello ende mushe kuti sei handizivi nyaya dzenyini asi ndandatobhoikana zveshuwa ndandatogumbuka kuti haako sei zvakudaro ndandatogumbuka zvemashuwa ndikati ko sei mukuda kukwanisa kuvidowonga ndikati munyama here vidwe kusera mwinda tingokwana pasiripo ndandatogumbuka dei asina kuti ndikujoka ka hana ndatogumbuka ndaumana ndatsatambe ichidaro hai ina handitauri zvinhu zvevanhu zvisina basa ini handitauri zvinhu zvevanhu zvisina kana nebasa tete ichitoza zvinhu zvakatowanda zvokutodaro mukati meupenyu zvakafanisa but it's none of my business. It's none of my business. Hatitauri zvinhu zvisina basa pachenyu imimi kana muchida kutestana rudo rwenyu kuti muri kudanana kusvika papi muri kuchitana kusvika papi mutestanai mega musina kuinvhova mazita evanhu testanai mega musina kuinvhova mazita evanhu asi newo unovachitawo kwose uchichitigwa nemhaka yeye usina time yakanyanya nawo vanokunisa neiko saka problem ndiwe handu kuzvona you are the problem saka ndiwe because no uri kuva misleader no uri kutamba nemwoyo yevanhu handichazivi iwe wagara unonetsa iwe wagara iwe unonetsa uri player ndopapanyaya yako zvino anokuchinja sei munhu kana iwe usingamupi time yake handiti zvinoita is two ways here sha iwe unodawo munhu uchimupawo time ndokudzidzana kwamunoita iye achikupawo time then moona mawirirana ropa raklika mochitanga kuchinjana ka handi muchishandurana kuti chaona apa so uchibvuma kukura but if you don't give them time vasikana vachona usingapa attention yachona anokuchinja sei wataura wega ndakudza ndiwe dambudziko because vanozokuitira izvo because iwe unenge usingavapi attention musikana mukadzi anenge ada kupa attention kanenge ada kupa time yake saka unoregerei kuinda ndipe reason one yawo uri kuregere kuinda nditi unoona tau serious hanuna tau serious au serious drive uindeko
chingotara kuti ndozvo ingotara kuti ndokwaunokwawo ndozvaunenge uchida izvozvo usati kwari mudhuze unofunga kuti iwe ruda relation long relationship or whatever long distance relationship ndiyo unenge uchida sedza munhu ari mudhuze hazvimeke sense kona kana iwe uchitiza kudriver unoisira chimoko chako mari uchiti kwira uye kuno chouya misire mari yacho kasaka chingwa iwe ukagwazira kumwendaoko one weekend saka usati wave serious kana wave serious tozotaura ndikukuona hangu foni yako yakubreka ndati foni yako yabreka ndati usati wave serious kana wave serious tozotaura ana ko marume vepadairies varume vepadairies kani guys maskera sei guys maskera sei how are you guys maskera sei ndatirega timbotandara guys mumbondirega ndinenge chimbofanikwa mozati ndomunhu wevanhu pane vaboys dzepadairies vanapa dzandowirana nadzo dzinenge dzichindiudza nyaya dzadzo dzose dzichindiudza anomaona tichibatsirana batsirana kuseri saka vanenge vazofonawo vasinaona kuti ndiri palife anomaona mondiregera guys nhasi fesi yangu yakaita ndiri murungu ifirita pane pandabaya handisi ndabaya papi pakunobaya live button paya pane pabaika zvino ndiri kuzama kuti ndione ndobabisa sei ndapashaiwa saka please ignore this face ignore this complexion and face this is filter direct handimoona tindirembera zvakuda kutaura right toda kuti timbotaura nhasi guys nenyaya yemastepfather stepmother nestepchildren. The reason why that decided to tive titaura nezvetopic it's because of nyaya taitaura nesuro nomwe munhu anga nenyaya yake handichaitauri because handina kupiwa consent ndogona kutora mabits and pieces but handina kupiwa consent yekuti nditaure nyaya ishi because inoinvolve mwana pakati andite but apparently stepchild yake stepchild pane zvakwanda zviri kuitika and from pataitaura ndaiona kuti yes aizvita nemwoyo werudo anomaona zvese zvaiita aizvita nemwoyo werudo aizvita nekuti maybe ndiri stepmother ndiripo zvino papicture ndiri kubatsira but inini kwandiri I felt like she was getting too deeper kune mamwe maissues asiri ake. That's what I felt. I even told her to my sister Uru, you are getting too deep into zvisiri zvako. We should draw the line because mwana uyana baba wake mwana uyana mai vake vapenyu varipo iwe uri stepmother andika unoita yes rudo mwana unomutarisa and everything but kana when it comes kutaura dzimwe nyaya unope kugumira andika like for instance pane paakataura pakati mwana pakauya akaendeswa kwana mbuya mai vababa and she say present wife yemurume aripo akasvika pakudzana mai mbuya vamweni vake kuti magamuchira mwana uyu musina kundibvunza inini handidi kumuona pano. I felt she was too deep like kuisa mitemo yakadaro anditi maona mu family because ndimbuya vemwana havakwanisi kuramba mwana kana achingaiswa kwavaratidza kuti mwana wavo 1 2 whether murora audzana nakudzwa chikuru mwana atovepo anditi and I don't know, maybe I was wrong too, I don't know. So ndoda kuti mboonesanawo anditika yanzira any ship yes but that's what I felt. Yes, because majority of you guys munawo muri ma stepmothers pamaka pamuri antika makawana varume venyu vaine vana kana kuti varume makawana vakadzi venyu vaine vana kana kuti vana antika vamwe imimi mutoriwo ma stepchildren pamuri papo. Saka pane 3 categories pano, tina stepchildren, stepmothers and stepfathers. And mona toda kunzwa what's your experience pamwana uri mukadzi kana uri murume mai vauya nemwana wavo, uri murume mukadzi auya nemwana wake pamarriage yenyu muri kutanga imimi muchitanga marriage auya nevana vake kudaro anti toda kuziva ma boundaries ekuti baba ava
ndo vaive baba kamukati meupenyu. Of course baba vemwana uyu biological father variko, but baba ava ndo vari kugara nemwana right now. Ndo vari kuona kuti mwana adya, mwana apfeka, mwana ari safe, haasi kubatwa, mwana ari kudii. Handichika ndo baba vemwana panguva iyoyo. Maboundaries angawanikwa nababa aya ndeapi? Patingati tichi baba vaise maboundaries, vari kugara nemwana mumba mavo ndepapi? Ngatitaridzanei, ngadzidzisanei. Toenda zvakare kuna namai. Handiti patinoti vana mai maboundaries apa ndevapi? Wasvika pane vana varipo pamurume wako, handika maboundaries atingati tiisa maboundaries ndeapi? Ndori kugara nevana, ndori kubikira vana, ndokuita everything, handika. Then she complained also. I think this one was vital. Ndakamuudza kuti I thought aadressa nemurume wake, murume wake ndewo isova, because aiti mwana uyu kana pachidiwa anything anoenda kuna baba vake, but iye aripo. Kwandiri handina kufilawo kuti zviri fair, because iye samai kungoenda kungonoti mama kurudiwa chakati kuchikoro, so that oitaura nemurume wake vogatsa kusadza respect. But akazochamba protocol achinda kuna baba straight, ndakafila zoti maybe haasi kuto ameno dambonzwa pfungwa dzenyu. Animona dambonzwa pfungwa dzenyu, because iko zvino pane nyaya hombe imwe iripo manje iri kunetsa yakaitika. Mwana yakakwanisa kuconfide achiudza baba vake, baba vakaudza maini vakaenda kumwana vakati nyaya ndiri kuiziva, secret ndiri kuiziva izvakaitika. Animona saka maini yangu ari kumanikidza kuti udza mai vako chaivo. Ndikati it's not your place. Honai mwana kanaudza baba vake haana kudza inini. Animona kana ave ready achaudza mai vake. Ameno kuti toda kuti tizive kuti boundary rinofunga kugumira papi. Variko vakawanda madzimai makarorwa pano, makaenda nevana venyu kwamakarorwa. Handiti kumba kwenyu zviri kufamba sei? What is going on? This might help other people as well. Handimaona zviri kufamba sei? Baba vekumba kwenyu vane boundary papi? Pane boundary ravo riri papi rekuti boundary renyu riri pakati, vana apa mai apa zvinofamba sei? Handimona because kuna namai vekuti baba vakati ndikurova mwana, handimaona mai ava handiti kurova mwana wangu, handiti ende pane way iripo inoshandiswa vabereki kuti ava two ava vanogona kushandisirana mashoko through pavana ava kuti unovenga vana vangu. Panobuda mashoko kudzanzi mukadzi akatarana murume wangu ati kwanzi uri kuvenga mwana wangu, but ndikatarisa inini chasaka kwakusiri kuvenga, but mukadzi she was overdoing it. Probably aitoita nerudo rwake achifunga kuti ndikugona, but isusu vekunze tichiona hakusi kugona, ari kunyanya kupindira muzvinhu zvisiri izvo. Handi muri kuona? So pamunenge muchizotaura kuti vanhu vanovenga vana kuti both vana mai kuti baba vari kuvenga vana vangu, kandi baba chiti mai kuvenga vana vangu, munenge masvika papi? And this is a very informative life, guys. A lot of you guys can learn from this. Nokuti chanzwa home experiences evamwe kuti kwenyu zviri kufamba sei. Toda kunzwa futi challenges amakasangana nawo pawakataka kupinda uri murume, pakauya mukadzi wako nemwana, handika kana pakauya murume wako nevana vake, challenges amakasangana nawo and how you overcame that, makazviita sei? Animaona makazviita sei? Saka toda kuti tinzwisise kuti toda kuti tinyatsonzwa mainini vakati relationship yayo nemwana vanowirirana zvokudaro, vakati vanotowirirana zvokudaro nemwana. Saka pane asenda request panapa, maybe anoda kuti ndimi add, let me just add and hear what she has to say. But I think kufana kutori right. Let me put in the phone number. Kufana kurai kuti tisadzitembe network edu. Yaram failed. Ndezvo kufona. Maitamu muri sei? Right. I know dear, zviri sei. Mushe. Ini ndiona hangu kuti panyaya yevana zvakafanira kuti kana tichigara nevabereki vese, baba naamai, kazhinji kacho mwana anoenda kune munhu akamurerukira. Hapana paunombotuma mwana kuti paunoti enda kuna nhingi unotaura zvakati, kana kuti tanga waenda ikoko unotaura zvakati, wozoya kwandiri wozondiudza. Saka semaplies pana stepmother zvakafanana kuti mwana akangoenda kunotaura kune kwakamurerukira kuti gaendeni ndinotaura kuna baba vangu. Since ivo vachiwirirana, panonetsa kunzwisisa futi kuti mwana uyu chii chakaita kuti aende kuna baba vake achisiya stepmother. Okay. But toda kutaura chokwadi iwe ipapo, zviri fair here kana kuti inotori era
panda kugadziriswa, because ini ndakatarisa sure that wouldn't be fair kuti mwana anokumbira kuenda kunotengerwa socks nababa vake, mai varipo, mai nini, asi vanokubikira zizara, vanobika everyday uchidya, andiona. Then kana wakuda masocks woenda kuna baba, I don't think it's fair. Unless aenda kuna mai nini, akati kuna mai nini nditengerewo masocks kuchidwa chikoro masocks, vakaramba ndopakazoenda kuti tuti ndakataura namama namai nini vakati havana kutenga masocks, ndosaka ndazoya kwamuri. But kana asina kumboenda, I don't know, amen. Zvakangofanana nekuti ukaenda kuna mai woti ndinoda kutengerwa, nditengere mai vako cheche vakakuzvara woti nditengerewo masocks iwayo, mai ubva vati aiwa, baba ubva watama kuti waenda kunotanga kunoudza mai vako No, it will never be like that. The first ningirikiri, the first chako, the first kwaunofana kutanga kutoenda, ndifunga kuti baba vangabhodaro ndikuna mai. Vanenge vari baba vakaita sei kuti atanga kuti kwaitanga waya nekwanisonda kuna mai, because mai ndio vanoona nezvozvo. Ndozvakangofanana pane papa pana stepmother kuti ivo vakabatikana. The child is 17, I think 17, if I'm not mistaken. Ndozvakangofanana ipapa kuti ivo vakabatikana nezvinhu zvekuti mwana akangoenda kwakamusunungukira. Ivo vanofanira kungoaccepta kuti ndi stepmother. Scholar, are you in the muri situation here? Inini handisi hangu mumomo. All right. Regai chimbonzwa kune vanhu vari musituation, because sometimes tinogona kupa advice ka, it's easy to give an advice because you are not in the situation. Tazokuisa in situation, you might find kuti amuchakwanisi kuti totichita apply izvo zvamaitaura zvazvo zvinogona kuremerai. Regai timbonzwa vari musituation. Thank you very much necontribution yenyu. Hanzi nakola mwana akaona kuti kuna mai ava ndiko akasunungukira, anditika saka akaenda ikoko, anditi regai timbonzwa. Guys, let's start neavo vari mumaningikiri timbonzwawo, anditika vari mumasituations. Hello dear. Hello. Yes, muri sei? Masa. Hello. Huh? Isusu hatisi kukunzwa uri kubreaka, ndosaka tiri kubvunza. You are breaking caller. Mera bawe network ma. Phone network yavo iri kunetsa. Let's say mwana network iri nani tinzwe. Pana paine mumwe ari kuda kufona, antika guys ngatimbotakai kunzwa vari mumasituation, ngatimbonzwai vari mumasituation, let's get to understand. Hanzi namerina mundanga ari right nekuti ndibaba vake, zvine basa rei chero baba chero mai, anditi okay. Umwe akati vediwe kugara nemwana siroko haisi nyore. Aiwa, ndosaka ndati rega titange tatora vanhu vari musituation, because kana usimo musituation ka it's easy kutaura, because unenge usati waziva, unenge usati wazvipinda mazviri. Zvakafanira kuti munhu akafirwa nemwana wake, you go there woti hey, sorry my dear, I know the feeling, I know how you are feeling. No, you are lying. You don't know the feeling yemunhu iye, because hausati wambofirwa nemwana. Don't lie. You can only say I can imagine kuti uri kufila sei sha. I don't know what you are feeling, but I can only imagine kuti uri kunzwa sei. Don't go and lie kuti I know how you are feeling. How do you wakambofirwa nemwana here? You know how she's feeling wakambofirwa nemwana. Mbeya murambo. Muri sei kombeya murambo? Oh, how are you? Anmona. Makambozviona guys kuti vanhu vanoenda kunono munhu anenge ashakirwa kana nemurume yacho, nemurume wake kumboti hey my sister sorry zvinowanikwa, I know how you are feeling. You know une murume wako kumba wazvizivirepi kuti ari kufila sei iwo une wako. Saka panonetsa ipapo. Hello dear. Hello. Network. Hello. Hello. Yes, kuri sei? Hello. Kundizwa. Takukunzwai, chitaurai bati. Network yacho inenge kutitserera wei. Kanimbotora midzi vane dzemuUK. Yanetsai dzeAfrica idzi. Hello. Hello SIS MELLY. Sorry ndakuita zvekuvhara muromo nokuti mwana anozondinzwa. Inini
experience yangu na stepmother was the worst. Mufunge henyu mesatapinda muupenyu hwangu, everything was okay, but mentally I was not okay. And kuzvitaura it just ndinobva ndafila emotional. Pane munoziva kuti I was very young pakapinda mulife yangu. Zvinhu zvakangochinja. Pane time yekuti ndaizviona vanhu havati vasingadi kuonekwa. Mastepmother emazuva ano havarove zvazva zvekuabusa kana kunyanya kuita utsinye. Vanoita zviri hidden zvokuti vanoita zvinenge zviri hidden zvokuti munhu unotofungidzira kuti mwana wakagarika, ende vanozvivharidzira. Ndino kuti SIS MELLY, inini I just feel like pakangoya stepmother, baba wangu mai wangu aripo zvawo, baba wangu akangozongopedzera vachinja, even kuboarding school zvimwe zvinhu zvandaiunzirwa vanhu vanonyatsondiziva boarding school vaizva ndaigona kundirwa kana plastic bag, vamwe vana vachiunzirwa masaga bag. Ini ndakanyatsopedza chikoro zvakanaka ndikapasa but A-level ndakangoitawo 10 points, zvingori nani, it's not bad. Ndaingoexpectawo kuti munhu achaitawo shungu but ndakangoona kunge she just didn't care kuti ndienderere mberi nechikoro. Inogona isiri mhosva yahameno, but tino kuti as a mother, kana wapinda as a stepmother, kana waona mwana achienda kuchikoro apedza zvakanaka A-level, unobvunzawo murume kuti but mwana plan chichichi, unless ameno pamwe anogona vakazviita, but inini ndirini hangu ivo ndingadai ndakakwanisawo kuti but murume wangu mwana akakwanisa kupedza chikoro zvakanaka, ndakuda kumuendesawo kuti aendewo kuyunivhesiti, kana let's make effort mwana aende kuyunivhesiti. Ndaiona senge vaiita zvekuneta zvezvokuti handina vana bata nazvo, ende ndaiona zvaitika pandaicomplaina sometimes ndichikura. Because munoziva munhu echikura anokwanisa kukavhiridza, they have every the right way yekukavhiridza zvavanenge vachiita, which is against you. Saka mwana unofungidzira kuti mwana anenge ane musikanzwa, mwana haateerere, but vasingazivi kuti unongochiona resentment, unongochitoona kuti akauri kusarudzwa zviri very evident, but when you grow up that's when you see kuti iyewe but pepe nayoraka rainyasondikanganisira mufunge, raimeka sure kuti vanhu vatora her word against me, ndotonge ndinenge ndine musikanzwa, but Mwari ndiMwari, zvakazongopera hazvo. Hameno chichakazongoitiko mukurarama, zvakazongoperawo, and then ndikazotaura zvinozozikanwa kuti ndiani ari kutaura. But I'll say hangu mastepmother, pamunopinda mulife dzevana diki musadestroy ndapota. If you kana wakapinda mumba murume wako, tora mwana iyeye sewako, usaratidze resentment. Vana vari very sensitive, they can see where they are wanted and where they are not wanted. Ini zvakandidestroy, I was not a happy person, zvokuti sometimes inini ndakura ndinoti ndikamuka sondomuka ndichishema, ndobvunzwa ndizochemena kuti but mufunge kadai pamwe life yangu iri beta, pamwe dai mai vanga vasiri mulife mangu. Saka mastepmother, pamunoita when you're sowing a seed, muri kuzvikanganisirawo chero inini ndakazozvionawo izvezvi kuti but zvavaiita zvakazongova backfire right now as we speak. No, even womusviti murume wangu akakurowo ana stepmother, life yake yakakanganiswa, akuda kuenda form 4, akapasa form 4, akamuti zvona handina kana mari, but kada kuzvitarisira iye stepmother wacho vana vacho vakapasawo, but vari kuendera mberi nechikoro. Mastepmother musadaro yedu, musadaro, mukazvifungawo sometimes dai ari mwana wako unonzwa sei uchienda unopinira brain yemurume wako oita against vana vake vanga aripo. The reason why they were there before you is because mwana anenge achiona kuti sorry nda very emotional, but kuti handichazonyasonyora iri paragraph SIS MELLY, but mastepmother please, chero mwana chiri mwana akadza kuita musikanzwa, mupe opportunity yekuti aende kuchikoro, mupe opportunity kuti aonewo just basic love, akwanisewo kudya sevamwe vana. Usati kana watenga Coca-Cola kana kuti mabhisiketsi nechiwo, enda unonodya nevana vako mubedroom, vana vachizvokuona. It's not fair mufunge, ndozvimwe zvinhu zvataikura tichiona, tatisingati this person hates me handifari. Mastepmother dzorai moyo.
We are sowing a seed. Alright, ndozvandachitongotaura hangu sisibili. Wow. Thank you very much. Wow. Murukunzwana Kola and Nakola inini I was there in the situation. Stepmother I could see the resentment in her towards me. She could say panyaye ku boarding school. I think you could hear but she's very emotional. Guys, Chikuti my stepmother. Hakuna we my stepfather as well. Because it's like we always say my stepmother. Ko my stepfather. Avaitiwe izvozvo. Rekaitinzwe. Hello. Hi, Simari, muri right. Musheka njani? Ndiripo. Netsika ndezvekuti panya situation iyi kai inyaya situation iri very tricky. First of all, imba nemba ine mutemo wayo. That's the first thing. The way that you might deal with your situation kumba kwenyu, it might be different neta mwemu, tilwa naye kumba kumwe munhu. So zvinoitika ndezvekuti mwana wese like mukadzi wese ane mwana waanoziva kuti akaita naye akaita nemurume wake but havasisiri vese. Kana uri mubereki ari kuda the best for your children, first of all you have to understand kuti murume wandanga ndakarorana naye ane mukadzi wake and vane mutemo womba mavo. That's the first thing. And be ready for my rules avanenge vachipa mumba mavo, because problem netika pane vakadzi tinge takuti murume wangu ndine vana naye akaroora, but then wada kutora mutemo wamaita nemurume wako muchiri mese wada kumuisa mumarriage yave that time. That's other thing chinoitika. So that also cause my problems na stepmother nemurume, because if you find out simelika kuna vamwe stepmother vatine mwoyo wakanaka vanototreata vana mastepkids notivese vane utsinye notivese vane utsinye toda kunyatsovhiya nyaya iyi zviri fair nokuti nyaya iyi inobata kwese, inobata kumastepmother, yobata kumastepfather, yobata kuvana vacho zvakare, yobata kunana mai vakaenda ava zvakare, iri kwese nyaya iyi. Chimira ndichiexplaina manje Simeli. So inini mafungiro angu because ndiri musituation iyoyo. First of all, uri ipi yacho iwe situation yako ndeipiwe? Iyo step kids, yes, a stepmother. Uri stepmother or uri stepchild? Stepmother. Uri stepmother and the stepchild. Yes, both, but now I'm talking about the stepmother because it was the matters at the moment. All right, no problem. Yes. So inini ndakazvimiririra. Do you know kuti murume wangu munhu anenge achiunderstanda, inini ndiri munhu anenge achiunderstanda, tiri two tikaunderstandana, chinzwisisana, chirespectana. Even mwana akauya pakati, stepchild akauya pakati, tinowirirana. As long as I get support from my husband, as long as my husband gets support from me, that's the most important thing at first. Mwana akatozouya anouya but vaberekana muri two muchinzwanana muchiwirirana muchiita zvinhu pamwe chete, it also builds rudo as well relationship between mwana achauya. But then zvakuchiunderstandika kuti amai vacho vemwana iyeye vari kuzoona sei, because vamwana amai vanoda kukonzeresa situation inge isiri bad. You see, vofeedha mwana voitanga sezvinhu zviri complicated zvisiri. You see, because as amai unofanira kuunderstanda kuti murume wangu akaroora nemukadzi. Respect that. That's the first thing. Kuna vamwe vana amai vekuti ukaona the way they communicate with the vakadzi varume wavo, you'll be shocked with they have got a good relationship, they have a good bond, because you know kuti ndokunogara mwana wangu achanochengetwa nemukadzi uyu. So you have to try to forget and forgive zvakaitika between you and your ex-husband and understand kuti zvoni mwana akunochengetwa nastepmother. Let's build a relationship. You have to accept kuti it's all past, zvakaitika, forgive and forget, and just for the best of your kids understand kuti murume wangu ane mukadzi. That's what you should do at first, to forgive and forget. Right. And understand. Hold on, Kola. So you apa watanga na ex-mom. Because pane dambudziko futi stereki pana na ex-mom. Ndikuti ndicharelata nenyaya nezuro yemukadzi uyu. I hope she's in the comment section. Anozvipindurira. Because the stepmom ava would come vanofona vari kwavari koko nomwe murume wavo wava naye vachiisa mitemo kuti mwana wangu zvakati kuna mai varipo ava.
You understand now? You have to understand kuti yes mwana wako akaita mwana newe. We understand that. But do you also understand that this man is also married to me? We have our own rules, our own life now. Yes, Manoko is involved in our life, but then we don't have to throw that child away because me and my husband, we are married. No, we have to take that child as our child, but also give us a room to do zvemumba medu tichita mutemo wemumba medu. Iwewe usade kunyanya kupindiridza too much kuda kudhiga and kuda kuona kuti mukadzi uyu azoita sei kwese zvimwe zvinhu akadzi ndisinozvikonzeresera for no reason. To be honest, for no reason. I'm sure most of my my baby mamas, most of them, they are married, but then because they don't want to remove that bitterness into them, they don't want to accept kuti murume wangu ane mukadzi, they are happy nemukadzi wake, they want to always bring confusion and drama. Ndiso akadzi sometimes kukonzeresa izvozvo. Saka zvinoita kuti mukadzi uyu aripoka ave to the point yekuti unomutuma kuita moyo wasina because of unhu wako iwe amai vemwana ndiuri kukonzeresa for mwana. But ivame kuti for the best of your kids, be nice to the stepmother, be nice and understand and be a mature mother. Trust me, once you do all those things, ukatona uri stepmother wakuita utsinya wakuita sei ndiwo wacho ne problem, but once you respect each other as women as well, vatana vamwe vakadzi antokomeka na stepmother na baby mama, you won't even recognize kuti vana vanga vakarorwa nemurume mumwe chete because they have that relationship for the child. You have to be mature. That's the most important thing. Be mature, forgive and forget. Those three things is very, very important when it comes to this situation. Even a stepmother would respect her mwana as well. You know, baba antozopinda zvamatara simeli makati zvone. Do you know kuti baba akashoma kuti anotenga masocks, baba akashoma kuti vaende mushop unotenga kana grocery remwana, ana baba vangana anozviita izvozvo, amai ndivo vanoita izvozvo. But fungwa kana une good relationship nemukadzi weex wako, muchiwirirana, muchicommunicate, what can stop all that? But zvese izvo zveutsinya zvinokonzerwa kuti baby mama angu aida kurwa vachitaura mashoko asiri. No, but Crescenzia, hold on, Kola. Crescenzia mulenesi. Let me just pin your comment. Niyatsoku yo yabva yatiza. Nunjaiwana. All right, ishi. Hands iwo as the stepmother and she don't fight mwana, fight the step. Let's be realistic, guys. Let's be honest. Atikuda kunyeperana pano kana kurova matakaviga mpinyi. Anti ndinenge nchigara nemwana wemurume wangu. Anditi mai vacho vakunditra drama andisi Jesu ini guys kuti ndozonzimanikidzwa kunze because mai vacho vakundishungurudza kuti nditra drama ruko ndine mwana wavo and then motanzi ida mwana ipedzerana namai guys munenge mchinyepa guys, don't lie. Musanyepeni, don't lie guys. Don't lie. It will never happen as long as mai vachitita kandira mazishoko ureki ne mwana uyu unotomuonawo nemwe nzira. Utomona nemwe nzira ngataure chokwadi guys. Musanyepe. Yeah, because the more you get respect, those are the trust men that you have to understand that a stepmother is also a human being. And yes, I'm a stepmother, yes, but doesn't mean that I have to suffer because but at the end of the day, as for me as a stepmother, I have to understand yes. Mwana shouldn't suffer because so we have to put this in two ways. Mwana shouldn't suffer, mukadzi shouldn't suffer. She's the third part, and to be honest, when it comes to this situation, she's not even that much involved at the moment because are involved in the baba stepmother mwana because ndo vari kuita life together at the moment. Vamwe amai angu vakatororwa vakaita life yavo vakutoita zvavakuita nemhuri yavo. So iwewe, do you really want to come and cause problems in marriage iripo? And top of that, including your own child? As a mother, you have to use your 5 common sense. To be honest, the situation is very tricky, but it's about respecting each other, about accepting ziripo, about thinking about your own child as well, because the more you push a stepmother, my stepmother, what do you expect her to be doing to your child? It doesn't bring a good picture as well. Yes. But if you respect the stepmother, respect each other, she'll just automatically she'll just take man out. Exactly. Straight away. Yes, straight away. It's not always a stepmother. It's not always like that, to be honest, guys. To be honest. But yeah, that's all I can say, Simeli. Thank you so much. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. Right. I guess point ya Kola maibata nditi yanga chizama kutaura.
maibata kuti kumba kwangu kwandendarogwa nemurume uyu inini ndozvati ane vana vake but ndarorwa ndikayandikisa mutemo yangu ndakutanga marriage yangu. I'm not putting my own rules handika ekuti ndite life yangu iwe uri kwauri handika there is no need yekuti ufone uri baby mama nebitterness yako uchida kuchinja mama kana kufurira kana because guys ndakudza ichokwadi not all stepmothers are evil. Kune stepmothers ari sweet kunzoko akanaka anotofaita kuti paitike zvinhu zvakawanda mukati muupenyu hwevana vevarume but imi vana mai mimi makainda imimi vamwe vachona munenge muine bitterness vakaenda mune bitterness yekuti autori unoda kudisturba chete unoda kudisturba in the process uyu munhu wenyama aripo uyu munhu wenyama anopedzisira akuretaliata handika pasiri ipo nenyaya kuti iwewe mai uri kwauri urikuda kukonzeresa hani maona so nyaya iri pese poita pekuti handitika mai vari kubokovoko nemwana wavo vanofidha vana kuti kwamuri kuenda uko muroyi mukadzi uya zimuroyi rekupedzisira musatomborisekerera handika vana vachibva kwastepmother nadhedhi vavo vachika kumba vanotanga kubvunzwa kuti vakanga vachitukana vanga vagara sei saka vari kugara sei uri kufidha vana chii what are you feeding vana mwana uri kudzidzisa mwana makuhwa mwana akutoenda kunokwapa nhau dzekwababa nastepmother kuti anoti ajera kubvunzwa namaika osvika achinoudza mai zvanga zvichiitika kwastepmother kumba kwababa vake nastepmother ndiwo rudzidzisa mwana but ngatibvumei as much as vana mai vakawanda vastepmother vane utsinye imimiwo futi makaenda vana mai vakaenda mabitter x mune bitterness zviri paviri ngatitaurei chokwadi mwana hakana mhosva mwana anenge asina mhosva asi chinoitika ndechekuti vana mai vana vanokonzeswa nenyaya yekuti mai havari kuda kupindura vari kwavanenge vari right. Hello. Yeah. Yes dear. Ndiri palive. Alright. Ndichinongokorepita pane stepmother nini mwana wangu ini anogara nastepmother but pandakamba ndakamutora holiday ndikazama uda kumubvunza mwana akazondiudza muromo wekuti ko wai imi muchiramba muchindibvunza zvisina kana nebasa wai musingavabvunziwo vanhu vandinogara navo handisoda kubvunzwa zvisina basa mwana wangu she's 8 years hold on animaona zvandabva kutaura mazvinzoka zvandabva kutaura hanzi ndakazobvunzwa nemwana wangu kuti sei muchifarira kundibvunza zvinhu zvekumba kwana dhedhi nastepmother sei musingavabvunzi mega akazobvunzwa kola nemwana ane 8 years paita mumwe abvunza mucomment section akati ko kana ari iye akandibvisa pamurume handika murume wako ndiye wanofanirwa kupedzera naye ndiye ane problem mukadzi uyu haana kuuya kakupekera bhegi rako akati enda murume wako ndiye akaenda kunonyenga mukadzi uyu ndiye ane problem asi kana zvimwe zvinhu ngatimirei pachokwadi murume wako ndiye akati chowa nemakumbo ake achiinda kufambira Mary uko kunonyenga Mary akanotora Mary akauya naye handika ndiye akadzidza kurespekta murume wako iwe handika dhira nemurume wako enderera mberi kona yeah because inini ndakasiya murume akasara akaroora but aroora ndakazonge benge ndichifatira nastepmother saka ndandine grudge nastepmother ndichivavenga mai vangu vakanditi iwe mwana wako wakamusiya uko anogara nastepmother wavo apeoneka vachitukana navo siyana nazvo ndasiyana nazvo ndavasiya stepmother vaivanditeta mwana wangu handizivi hangu kana kuti mwana wangu anohaita but mwana wangu hapana chaanotaura if ndikupfeka hembe everything vanomuitira saka ndaiva neproblem yekuti kana ndichida kutaura something kumwana ndinofonera baba vacho ndondinotaura nemwana mama vangu vakazonditi no iwapotera stepmother kana ndotaura nemwana because ndaizorwa kuti wai wosifonera murume wangu wakamusiyire chii wai usingandifoneri saka ndichidaka ndiri kuda ndinofonera stepmother asi iwe kona wakasiya murume wako ukazvindira wega wasiya murume ukazvindira wega udzoka uchitukana mwana wako aripo apa mwana wako aripo ipapo kodi akandisomvura muchemba naye kona zvifungu kozi nevamboti ndinobeda ndimborefresha po wani mara ndoudzwa kuti mungatoroora ndinoarwadzavo angagara ari mupikinja angagara aripo angagara aripo kozi wani mara angatorwapo kana vamborwadziwo but avasinai kuseta but ai zvimweni ariko aitavakuna kusouth holiday okay
No, it's okay. Thank you very much, Kola. Thank you for being honest. Thank you. Kwai mwana akandijamukira ane 8 years akati bvunzai moga semuchida kundibvunza zvinhu zvandisingaziva bvunzei mwana ane 8 years. Muri kuona zvandakutaura before kuti varipo mwana achingosvika kumba chete asisagara pasi mwana anoita kunge achaiswa mukoti kunzi taura zvose vakazovati vakadii maini vangu vakapfeka vakazopfeka chii vakazobuda vakaendepi saka vakapindigwa kunzi chii saka vakabhotukana here saka makazodyei mwana anoda kubvunzwa detail rega rega kuti mwana asvike pakutaura zvauri kuda kuti utaure iwewe handimaona uri kudzidzisa mwana chii udzidzisa mwana ruvengo kuna mai vari kubikira mwana wako usipo kwakana akapiwa go slow ndipo pekuti hatifunge isu vana mai kwakana mwana wako akapiwa go slow anobikirwa mvura yemuchemba iwe haupo uri kutukana naStepmother vakacheketa mwana wako kamoni gaidzika zvimwe zvinhu ngatingovei sei kamuchida kuti nyaya dzichedzo dziburisa dzichatsobuda pachenaka ngatidzei kuvira pamukaha kumira pachokwadi sekudaisa pachokwadi tinobatsirika animaona kwai ndakanga ndakusiya mwedzi ndichiti ndiri kufikisa munhu mumwedzi uya voti vachidzoka wanike patopindwa mai mwana wanike patopindwa animaona so musati mafunga kuti muda mbosiya muchimboenda kunorefresha uko garai mafunga because murume wako ndakafanana sewakola uyu abva uyu uchingotega imbondorefresha mwedzi chete paunotirega ndichidzokera wowana mapinda mumwe munhu anoona wakurisana neuya aripo kuti kwai wasodai andimazviona so ndo zvinenge zviripo ndachida kuti ndimbonorefresha wakarefresha akawana iye ari yarefreshiwa handimazviona saka ndo panenge pakuti netsei ipapo right kana vari pamwe wada kufona itinzwe because nyaya iyika iri pakawanda guys vana biological mom siyanai kuda kuti kutuma vana pakamboita live panapa guys andi takamboita live ilast year kana last year mai vaituma mwana nemushonga wavo kuna stepmother kuti mwana ndiro kana mushonga kusvika mwana azoona kuti handichadi ndikushandiswa panapa ndikaenda kumba kumai vakundibata zvakanaka vakundiitira zvese but mai vanondituma nezvinhu zvokuti ndanokanda uku unfortunately zvinhu zvacho zvanga zvisingashandi handimaona kochiimagina iwe utuma mwana kunouraya munhu samushonga munhu obva afa watuma mwana wako waisa ropa maoko emwana wako simply because une bitterness asi papa nechimbotaura chiri panapa guys mira ndimbokutisira kumasure patombotaura chitega panapa nechiti papa kana muchida varume venyu musauya muchinyengerana mucomment section ngo muchisvinya mucomment section muchitanzi ina ndinyengerani murume handina basa nayenyi handizo nokuti bitterness yamuzoita kana wainda ndei kana usina basa naye munhu usho nokuti kana wainda usina basa nemunhu afa ngokuita bitterness give him your blessings because wakati hauna basa naye asi kazhinji kachona munhu unobuda andisimeli boy here naitasha wavinga boy yangu here kana wavinga life wavinga boy here kana wavinga life hanimona ndo zvazvo techishara kuti munhu uchitobuda kana pakamotoka muchiudzana muconversation tu siya kuti buda siya iwewe wati ndafunga I've heard it up to here enough is enough ndakubuda hakuna munhu anopa kukudzwa kunzi buda marriage yake we cannot tell you kuti buda mumarriage yako paipa munoti sibeli udza munhu chokwadi udzai munhu chokwadi kuti buda ndotina ndikwanisa kudza munhu chokwadi ndikwanisa kukudza kuti my sister inangwa ndinochiedza ndisikonochiedza but decision ndeyako andika because unomuudza kuti buda obuda anenge achida imba yake asi tamuudza kuti buda abuda 2 seconds paari kunorefresha pachita adzoke ona refreshiwa anochema newe kuti ndimi makandidai so nokuti anenge angobuda zvokutamuudza but mwoyo wake uchiri kuda imba saka namati maakubuda izirai kuti mwoyo yenyu yafed up mwoyo yenyu yasviba hamuchadi kana matoenda mafuratira chero mukaudza kuti vasara vakaita vakadzi 10 hamubatikani because hauchadi wanga wafuratira mwoyo ani muri padzisai papa peer pressure ngarege kupindai peer pressure ndikaitinzwe vamwe hello hi SIS MELLY yes kuri sei ndiyo phone iri palive ndiyo itaurako tiri kunzwa alright okay saka inini I know ifirita murionediwa ifirita ende ramberi kona firita yashungurudza vanhu yebode pandamba yari kuzva ndamba yapapi kuti chadzosera hachazvigona atingoendai mberi muri kubuda so sweet though so inonzi chii zvamuri kutaura point yamataura iriko yekuti ana mai guru sometimes vanenge vachiita sei vachituma vana kuti vaite sei vachiona maissues however pane masituation akaita nga yangu nini personally yekuti uyu pangu paakaita sei paakasangana nemunhu wake handiti before patakasiyana tandiri musituation yekuti aionana nevana every other weekend tichichinjana so
but paakatanga kudana nemunhu wake aiziva kuti pangwa nevana vake 2 but akangozongotanga kuti sei kuregera kuona vana handiti achingoisa maexcuse kungoti handisi kugona kuuya handisi kuita sei kani ndandisa ndazoti amurelationship pandakazoziva ndikati okay maybe it's because of chi zviri kuitika izvi pandainvolva family bveyagadzirisa zvinhu ndobva atanga kuita sei kuedza kuita sei vana vangu vasingaende kumba kwake anymore but aiuya achiona oenda onospenda nevana time vana vodzoswa saka zvadaro vanhu vavazoengenja manje saka vaengenja and then bangu vatenga imba yakudhuze nekwangu inini kwandogara about 30 minutes away zvakanaka zvakadai vana vachitopota vachigara ikoko almost the whole year vaigara ikoko saka ini handizive maissues zvinenge zvichiitika musoro mufamily mauyu mabhangu but kuzonzwa natete vakazonzi vana vakatorambana ndosaka vana vari kuita this time ndosaka vari kubvumidzwa kuramba vachiita sei vari kuenda ikoko ndosaka muri kuona vana kugara vakatorambana panguina akazondifondera akazoti hehe zvakapera because tandingori vanhu vakasiyana dididi zvakanaka zvakadipa tapera ini naye we are not on talking terms hatitori namafone number for each other vana vakura saka vanongotaura nababa vacho vega so varambana saka end of last year vazvadzokererana muna November muna January tovaenda kuzimbabwe vanoroora so now yaStepmother akategarotora kwakusvitisiye vari munharaunda aiwa ini nehana yeta zvazvatopera ininoonda tonda ndisirelationship mangu could have got another woman here but akadecided kuenda kuAfrica aiwa ndewekuno but akanororera maroro akanoitwa kuzimbabwe ndewe kuno saka maroro vanoitwa kuzimbabwe ndobva vaita sei vabva vadzokererana saka vadzokererana November nditi January ndobva anorora arora daro inini ndobva ndaita sei ndikazoti mai vai vadzoka futi handiti ndikadapresa maconcerns angu kuna natete kuti listen remember zvakamboitika pane masituation akaitika ekuti uyu pese paanenge ari mulife vana vanoita sei uyu anobuda mulife yevana and zvinokonzeresa ma-emotional imbalance muvana handiti it's not even about the money hazvitombori zvemari saka inini ndaingokumbirawo kuti zviite sei arambewo ari consistent or at least panguve nesituation yekuti zvaanenge angokomita and then pane imwe personal situation ngangotaura kuza kana ruziva kuti ndianade saka pane paakaenda nevana kuholiday kuSpain mwana ndobva adzoka akati zvoni mwana angasati anyatsogona kuswima at that time vakaenda vese nemusikana girlfriend so maisa mwana muswimming pool 2 maadults baba namai nini mese mubva maenda mumba mwana agone kuswima aiswa pachimafloaters zvezva handisi saka mwana akadonha pachimafloaters izvozvo akapotsadrouna but baba vacho bva vazomuseva so now tikataura futi nyaya yacho iyoyo at that time ndikaiadressa then zvikanzi aiwa zvina mwana angu tanchingomuwacha angadonha but mwana akadzoka achindiudza mwana akari young at that age so there's no making up stories zveshuwa yange yaitikawo nyaya yacho but wakatanzaiwa tandiri mumba but aimuwacha chirudzii because mwana haagone kuswima muri kumbomuisirei pamafloaters handizve now ndakuzoti munhu yarorwa ndikati futi ndine concern iya tete yekuti remember years back mwana akasiwa ari muswimming pool akapotsadrouna saka ini ndine maconcerns nemunhu iyeyushu because now yaStepmother so I would like kuti maybe ndandiri wrong ende mundiudzoe kana ndandiri wrong ipapo ndikati inini ndidi hangu kuti munhu yaende anyway nemwana wangu ari ega I would like kuti baba vacho vanga varipo pese pavanoita sei pavanoenda mameseji aibva asendwa kuna bhangu manje iye bhangu vanamusenderawo pafoni pake futi but bhangu yabva areply nekuti chii manje abva areply akati okay kana zvakadaro vana vacho handichaita sei handichavaona vachauya mumba kwangu because wataurirei kuti zvoni nyaya yakadai so but nyaya yatakambotaura kudhara many years ago pazvakaitika pacho saka zvachinja nei now saka handichavaona because wataurirei kudaro
it's an allegation. Allegation group yavanhu pana mapurisa audzwa pana zvikanzi wamutuka and handina kumutuka because handakuenda pafoni yamainini kai ndakuudzana tete ungoti angori maconcerns please naiye pache zvake saka kana iye avazoratidzawo mukadzi wake why are you showing her mukadzi wake he has the right to show her okay fine but ndandiri wrong here kuexpressa maconcerns angu and iye ari right here kuti saka so for now ngorereseka since vadzoka opinion my honest opinion is you are now using the kids iwewe to go fight with this man to get back to this man wona baba vemwana vanga varipo vaine girlfriend yavo asi mwana akapotsa anyura wasn't the father there when the child almost drowned wasn't he there he was there right so why would you say mukadzi uyu afanira kuenda nemwana wangu anyway without the presence of my baba vemwana because when he was about to drown the daddy was there but remember munhu uyu pese paari mumulife mababa vaka vana vanenge vasingaendi ikoko anobva withdraw pavanoramba pavanga varambana paipai ndo vana pavanga vadzoka mulife yababa baba vachogara almost ikoko vana vachogara naye almost 24/7 meaning to say kuti vana ava pane something chinogona kuve chiri kuitika nemukadzi uyu chaari kuita kuvana ava because kana aripo vana they are not free kuna baba vavo ndizvo no kana aripo baba havasi free kutora vana vavo haasi kuaccepta kuti baba ava vane vana vavo so it's not making sense to me Kola. Look why am I saying this do you know kuti mukurume who always choose vana vake no matter what that's not what's happening here yes you know always choose vana vake no matter what madzimai musanyeberane mastepmother musati vakaodzana kunyeba no chero zvikaita sei murume always choose vana vake right saka kana kuri kuti iye ndiye angane masecurities nemukadzi wake uyu handika achiona kuti maybe mukadzi uyu haasi right for vana why would he go and marry him so why is it that pavanenge vachimborambana paipai ndopega pari free kutora vana pavanodzokererana haasi free kutora vana apa ndisakanoorora january since january iyoyo haanambobvira aona kana kutaura nawo pafoni chaipo akangoya fathers day akanovatora kutora mapictures in other words what are you thinking iwewe what are you thinking iwewe kufunga kuti mukadzi uyu ndiye ari kuudza murume usatore vana he's an adult yeah I know kuti ndichatakwa papa he's an adult definitely I think mukadzi uyu haasi free haasi hadi kushowa kusaidi kwake kuti angambori munhu angari married and atori nevana she wants to portray a picture as if munhu ari fresh wakangowana asina vana saka zvinomuembarrassa kind of kune vanhu vake kuti so for that reason she would rather not have vana ava kuti vave involved mulife mavo who told you that Kola yacho why is it pavanorambana murume uyu ari free kutora vana why didn't you ask your baba vevana vako kuti why is it like this pattern iyi iri kudzokoredzwa kuti every time pamunenge makasana nemukadzi uyu vana vari free kuuya kana mukadzi uyu aripo vana vauyu kuti umbonzwawo answer yake before you speculate hapana anongotaura kuti amabasa ekubasa excuse achiime excuse here yekuti basa saka basa rinongonetsa unenge paswa nebasa chete kana makadzokererana nemunhu and then pasipo for how long have you been divorced nemurume wenyu official divorce yakaitika last year but takatasiyana 6 years ago so all along mamseda kuti mukatei muchato we just so have done it here. Have you ever had any relationship in between ndakatoita engaged nemunhu wangu so yeah so Kola I think if that's the case then chengeta vana vako do not worry about the father kana vakuzoda kuzoona vana he will come and see his kids kwauri vana vakukura nditi how old is the eldest so eldest is 18 and the youngest is 12 vana vakura vasha don't you think kuti if paine anything vanoyachikudza if paine anything vana ava va 18 years vanotoacta iwe ma 2000 we are talking about ma 2000 vana
Ma-2000 Yeah. do you think kuti mu-2000 angaitigwa machipiti naStepmother maso ma-2000 emazuva ano agonyarara chaiko unoona StepMother vapedzwa navo vatambiwa navo. Chakungotibowa now ndechekuti since now ari kustay away from vana handiti cannot even phone call handisika saka kana zvazonetsa futi ikoko because vanhu vanonetsa nadai zvazonetsa ozoda futi kutora vana hausi kuvakanganisa here emotionally kuti up down up, you know. You have a word kana wangodstay away you have a word nababa vevana vako. You have a word nababa vevana vako. It concerns vana. Saka this is serious. Call him ndatizive because I think tikukanganisa vana kuti munombopedza gore musina kumbocheka kana kufonera vana zvako. I'm not saying kuti kuzovatora, just to call up and check on them and speak to them on the phone. You're not doing it. The reason I don't know. What might be the reason? Get to hear the reason first before usati wapindiridza kuinda mberi. Pamwe panenge pane valid reason. Tanga wamunzwa. Then vana vako 18 akura, they can call their dad still. Since imi mati wa una namba yake, ana namba yake, vana vako can call baba wako kuti because even wakataka kufona idairwe phone yacho, you know. Saka vana, I think every time passionate guys zoti vanofona adaire phone zvinova affect emotionally maona, and then saka vanozongo give up. Indinotovanza kuti fonera baba nyandi harambidzwe kana, but adaire phone nasi zvitori birthday rababa vacho vafonera vachida kunzi happy birthday, no answer. Wow, I'm not sure what's going on really, but the only answer kaunogona kuona na baba vachona fonera baba vacho napo. Yeah, baba vacho napo. For maybe something, you know, because Nyaya total yeah, it has kudaro then uzombondipa feedback kuseri kuti zvakafamba sei. All right, thank you so much. All right, sharp. Right. Kana ari pamoda kufona ngatifone 18 because nyaya iyi iri kuda kutoti tinyatsokuisa iri kurema kunzungu nokunyimo kwese iriko handitimaona. Tiri kuti isusu ana stepmother, know your boundary. Handika, know your limits when it comes to vana ava. Don't just meddle in everywhere. Pese ndangopinza mino yako mwana akaenda kuna mai vakachidzoka umubvunza unewe kuti saka kuna mama sikakazidai, saka mazano mama arofambidzana nani, saka mazano mama ane boyfriend here. Saka it's none of your business. Ziva pekuti taura nemwana uchigumira dzimwe nyaya dzisina inewe dzisingainvolve iwewe. Stay away. Mwana baba vemwana namai vemwana nemwana vasolve nyaya dzavo. Stay away. Yes, uri mudzimai wababa, uri stepmother antika, but you have limits. The same as applies kunana baba antika. You have limits when it comes to my stepchildren nyaya antika. Yes, uripo uri baba, you're not there to overtake aniti. Hausi overtake kuti ndinda kuita baba vevana. You are just there because wakauya by marriage ya mai kana kuti marriage ya baba anditi. Asi ngapave neboundary. Vana ex stepmom vanenge vana ex mother vanenge vaenda bitterness kana uchinge waenda wave ex, you are now an ex. Tambira kuchi ex ikoko anditi kufurufusha wanenge auya uyu anenge aripo. Move on with your life. Chinoita kuti vanhu varambe vakabatirira kushandisa mwana seweapon. Kune vana varume vasingabvumidzi kuona vana vavo right now as we speak. Kune varume vasingabvumidzi kuona vana vavo vanonzi hauone mwana because pane mukadzi aripo. Kana ari one, mai vanoita kutouya nemwana kutokwira bhazi kutosiya mwana kuti tsve vana vavo kuti vana ava imbosara nevana nokuti pave na stepmother vanenge varipo. Vana havabvumidzwi kuti vachindako simply because bitterness. Usasiye murume kana uchiri kumuda. Wakambomusirei kana uchiri kumuda. Wakambomubvirei paposition iwo zati munhu wangu ndichiri kumuda. Wakuda kuzonoti ndakuda kunogwisa kutsoka mina ndikudzei zvinoitika. True talk antika chinga ndiko nhasi chitatu chipadhairis. True talk zvakafanana nemurume. Makamboona vakadzi kana murume akakutsvinyira. Murume akakutsvinyira ukarambwa nemurume akakuona uri mvemve anoita sei? Akakuona uri mvemve akashorostika urichi anohwa kufara zvisingaiti kuti ndakamupedza panonaka uyu. Ngaakuone akakuramba uri wanga usina kana chipfeka tenesi yemugumbo wozosangana naye mutauni uchiburuka mota chero ingave Corolla chaiyo yakachipa uchiburuka katazi kaya antika iye achigwesha
anogwadziwa anenge akutokuda. Ndikunyepa here, ndikunyepa here. Bhita akaenda akamuvha onhana anenge kudouya kuti makadii, muri free here, tisangane pakati, mai mwana pai pakakanganisika paya, inini pakafamba Satani. Satani anomboregwa nemhaka, pakafamba Satani paya, ndichiri kukudai, because aona zvanga asinga expect, zvanga asinga expect. Aona anenge achida kuona uri mop, chikorobho, dent. I always tell vakadzi kuti wona the best revenge kumurume andika is success. Work towards your success. No best revenge. Kwete zvokuti anzi achandiona ndichida kumuonera nekuti zodai success. Kwanzi nambuya ina ndozoti murume wacho aripi kana hanya. Ndakawana baba vemwana wangu anova ivo vakandiroora nawo mwana akaramba ega zvababa vacho hanzi munhu asingazivi kuti ndiro. Thank you, Mbuya Mulambo. As the time goes on, zvinozoona, yes Melly, zviri sei Melly kei, zvinozoona, mwana anozongoona ega kuti baba is useless. Hapana. Makamboona ndo zvinoita varume. Alright, timbodai vari kufona. Timboti kana pasina ari kufona, tomboti indei nezvilecture. Hello? Oh. Yes, kola muri sei? SIS MELLY, ndinoda kucontributewo patopic yema-stepmothers nema-stepfathers. Ini ndoda kutaura from a perspective yemwana akakura ana mai pasina baba, then ndozotaurawo saamai vane ma-love kids ekumurume wangu, right? Ininiwo ndakaramba mataura kuti sometimes unogona kusara une bitterness, sure. Ndakasiwa ndisingafungira ndoti, but ukasahila unogona kukanganisa even vana vako, zviya zvekuti unoti vana havaoni kana kuti vana haite sei. Ndakatokanselwawo nasomeone, a friend of mine, munhu wechirume, pandakasiwa because ndaitoti kana asingachengete vana plus kana akandiramba dai vana aivada aindirambirei. Saka vana vangu ndichazviita sei, ndichazvichengetera ndega. Ndakarambwa ndabuda kunze, ndakatobva Zimbabwe tichidanana, imba yedu iri right, vana vedu tinavo. Ndakunoku munhu paangotoranawo nemumwe munhu akati mapepa aita sei anonoka. Ndakazongomuka ndangonzi usafonere hama dzangu, usaite sei, apa vana ndiye anamo. Ndakarwadziwa moziya, pfungwa dzinotacha idzi mapenga dhinaya takamboapiwa. So I was hurt, but I thank God kuti the time before vana ndavatora ndavanavo, pakamboita time yekuti ndakazonyatsoita get on my feet, ndichiwanawo counseling, ndichizobatsirwa zvakaita sei zvakanaka kuti ndikwanise kuzvigamuchira kuti ndakasiyiwa. Vana pandakazovawana vana vangu, iye akasara kuZimbabwe, tikazobatsira kuti azouyawo kuitira vana, but someone had to sit me down kuti andionese kuti iye neni tisi takarambana nevana vasiri vakarambana. Vana vanoda baba vavo. My daughter loves dad vake zvisingaiti, and my son anoda baba wake zvekuti every day waiona kuti vana vari traumatized because the last memory of us vakatoona tiri tese zvinhu zvese zviri okay, and suddenly 4 years later tango vakuzongonzwa kuti hapasisina, imi maakuenda dad vari kusara. Pandakatovatora dad vachisara, mwana wangu aigara chichema every day musikana, zvekuti baba takazovabatsira kuti vaite sei vauye. But tinotokoperenta zvakanaka, we co-parent well. Vana vanotoenda kwababa wavo ndichivatora, but mazuva ekutanga it was so difficult for me because it's not a life I planned for myself. So bitterness zvechokwadi inotowanikwa because unongosina zviita kuzvitari. But ndakatanga kufunga kuti saka inini pandakakura ndina mama wangu, baba wangu vasipo, that feeling yekuti vamwe vachitaura, ndakaenda hangu boarding school, uchiona vana baba vamwe uchiona baba vangu vanga varipo, but it's not the same zvemazuva ese. Pandaivaona ipapo zviri limited kana kuti uchimboshare zvimwe zvinhu uchinyatsoziva kuti vanazvo because ivo vanenge vasinganzwa nani, ivo you're caught in between. I decided kuti vana vangu, that's not what I want for them. And pandakazvidecide, my mom was so disappointed kuti vana vanochengetwa vanoendeswa sei kuna baba wavo, wakazviona zvichiitwa nani. But kuti ndivataurira kuti but imimi pamaitozviita bondi yeye ndaifanira kunge ndinayo nababa yakatoita sei, yakatova strained even if tinayo zvidu relationship. So I made a decision, ndaudzwawo someone kunzi iwewo wakarambana nemurume uyu, vana ava havana kurambana nababa wavo, whether ari
kuchengeta kana kuti asi kuchengeta. Mwana ngazvionere kuti baba unowana kana kuti akawani. Kana tiri kwababa tinonodyawo mavheji. And I had my cousins, I thank God for that, because I had my cousins vaigara kuBrook, pedro vachigara kuZengeza. Mai vavo vaitonvasiya 2 weeks dzeholiday kwababa wavo. Vachinoti handisi kuti kuZengeza hakudyiwe zvakanaka, ndokureva kusiyana kwelife. They had to get makombi. Vanodza kuota shedi vachibva kumakombi vachifamba vachiita sei. So kana ukasahila sure vana vako vanotadza kuwana that bond nababa wavo, because vakura ndo vabereki vaive kuti vanorwadziwa kanzi baba vangu vari kupi. Mwana azokura anonida parent. Yes, that's the truth. Anonida baba wake. Kana vari baba anovanida, kana vari mai. That's why muchiona tichinyora nyaya dzinonyorwa paFacebook dziya dzekuti ndiri kutsvagawo baba vangu, ndaakuzonetsekana nechakati, ndiri kutsvaga mai vangu, ndiri kunetsekana nechakati. Mwana ngaazive zvese. But isusu ngatiile. Yes, it's difficult kuti unorambwa mwana wamutakura waita sei, but isusu tesi takaramba vanhu vanoita sei, havana kurambana. And I want to thank you nezvamataura zvekuti vane maboundaries kana une vana. Ndinavo vana 3 vemurume wangu. Mwana it took me a while kuti vana vandipinze in their system, because vanga vasina kujaira kuti kune mumwe munhu achauya, mama wavo vakashayika zvavo. But ndinopinda pandakatopinda ndinopinda samai. Ndakapinda ndiri shamwari kadiki ndokaitondifarira kadiki kacho, because kaingofascinate kuti unenge uchiri kwamabraids, kanga chiri kamwana kadiki, can you show me to do this, can you show me. So I came in as a friend, right? Kusvikawo mwana azotanga kunotisa kuti but no, I want her. Handishedzwe kunzi mama. Kuno kunokwanisa kushedzwa nezita nemunhu wese, right? Haushedzwe nemugerekini, but vanondishedza zvavo kuti mom sometimes, especially tikaenda kuchikoro tikaenda kupi. But kumba kuno kunotoona kuti mwana anonetsekana kuti anokushedza kuti, but our relationship is good. Time nababa vavo handivaitire zhanji kana vachita time nababa vavo kuti ndinonzwa kuti ndasara kana kuti vana vangu vasara. Everyone needs that. And I enjoy time with my kids without my husband, and I enjoy family time, us together as well. So ukapinda une, I think ngatipinde tine moyo wekubereka. Ukatarisa, because hapana munhu akasvinwa at the end of the day. Ndikavatarisa ndikaona pane zviri kutonetsa zvandinopikawo, because baba vanogona kutadza kuona murume instinct is to provide. Mukadzi we are nature has some things with these certain things. Ndinobvunza zvakanaka, you okay? Is there anything you need me to do? And make executive decision kuti ndamuningirina kuti ndinomuendera kumberi. Family will come, vana gogo vakauyawo vachitotaura kuti hey, stepmothers are evil, your way vaitaura so many things. But murume wangu aindireassure kuti vana ngavakuone, usachinje zvavaivaitira, ngavaone zviri right nezviri wrong, because people will always come and say something. Iwewe stand neutral. So I stand neutral when it comes to them. Zvandinoita ndinoita everyday, zvandinoitira vana vangu zvinozvipusha, because ukasava munhu anotya Mwari sure unoita muroyi, because ukakanganisirwa nemunhu iwe uri kuita zvese zvaunokwanisa kuita, unogona kufila kamwe exactly what I was saying earlier on, tata kuti mai vevana vanenge vasinga interfere, and baba murume wako should know when vachiziva how to handle this. Imagine wapinda baba as a friend kuda naye uri kuita nevana zvakanaka, then she comes bitter mom votanga kubvorongodza panodi Melika. Inini zvandakaitwa naamwene vangu ka vakandiitira chinhu chekuti that woman stressed me. Ndakawana munhu ane vana vake asina help from my siblings kana kuti mama vake ndiyo chirudzi wekunoko. Moziva vanozvionera vekunoku munhu nemhuri yake. Ndakasvika vana vasingagoni kana kugeza. Ati pane mwana anga ane 8 years wekuti ndaitobvisa type out. Chiri kuitika pana. You know, ava vaitozvigarawo dzimba dzavo vachisema kuti kumba kwake kunenge kune tsvina, vana vake vateerera vaite sei, so vanga vasinga shanyi. Ini ndauya ndakutanga kudzidzisa vana kuti kamuka makuseni tinogeza mazeno, tinobvisa dhaipai, kana manheru kuda kuti tinopedza kunwa mvura kana na 5. Tiri kutrenana kuti munhu asasaitire weti makugeza. Ndeti vakazouya after 3 years vana gogo kuzorealize kuti unoti pamba right, vana vaive vachinja sure, zvinhu zvatoita sei zvatochinja. Vakukwanisa kuchibudawo nevana vai, because vaitadzofamba navachiti vana vainowa weti, vakufambika navo, vakutumika, vakuita zvimwe zvinhu zveshe zvekuti mukanzigarai pasi mudya vachaiti zvese. Ndo vana vakanoudza kuti stepmother vakaipa. Where were they when I was doing all these things? Thank you. That's what I was saying earlier on. At least you are here now saying your own story. That's what I was saying. Somehow kuti not vese vari evil. Sometimes zvinotobva kune vamwe vanhu vasiri stepmom vari evil futi.
Melly ndakashungurudzwa ka ndikabva nhumbu 2 maindistressa mukunzwa ndabva nhumbu dziya akati asi kudaita mwana ari kutitambisira nguva ndaistresswa pano vana vaita unge vangonzi vandimukire mukunzisa vana 3 vangoita unge zvinhu zvese zvangochiwa I thank God nababa wacho ka nekuti naMwari chaiyo chaiyo no Mwari vakanaka kana maoko ako akachena zvinhu zvinongozogoivina out but vana vakatanga kuzviona vega kuti but imi munotida kana mauya panapa matitora mainda uyu ndiye achazowacha hembe dzedu homwe inoitwa mama vachazogadzira izvi kuenda kuchikoro kuona kuti musoro yakagadzirwa kuti sei ndaita zvese ndika ende ndapo baba vakurealize kuti vakusevha mari avachaiti zvekutenga because anga sina kukwanisa kubika igara chitenga takeaway mari yakuita sei yakusevha vana vakukwanisa kuwana zvimwe zvinhu so murume wangu ndairamba achingonditi stay in your position I know it's difficult asi mai vangu vaiguma so I learned kuignore but ndaigara ndichema zvandikutaura ndikazva ndikukudzai kuti BP yaikwira vana votsvira mudumbu apa wotangofamba futi uchiti ari kubvisa nhumbu haasi kuda kuita mwana adango it was difficult but I thank God zvandikutaura izvozvo ungoti kutya Mwari kwakanaka ende kungotirita mwana kuti mwana ende mabasa akanaka nokuteererawo zvandinoitawo pavana vake vangu pavakauyawo akatanga kungoretain all the same things zvaanoitira vana zvingoriwo nebalance hapana chinoita sei chinonenzerekana so it's difficult ine ndinongoda kuti vanhu vanonzi madzimai ngatinzwisisei kuti mwana anonidha mubereki wese mwana anonidha mubereki hatisi kutendesai vana kunoabhuswa no but kana tarambana ngatibvumei kuramba ndakabvuma kurambwa ndakabvuma ndikarambwa it's difficult but vana vake katinokoperenta and vana vangu have never been this happier kubva ndakavatora vari my daughter aichema kuchikoro ndichifonerwa kuchikoro nzi mwana ari kustruggle izvezvi zvinhu zvakatanga kunyatso even out kuti vake vapo akuendawo ikoko kusama holiday vanodzoka kumba tinogara zvakanaka kana vachidaenda kwadate 2 weeks omuenda kwadate 2 weeks vachiita sei vachidzoka ivo neni tinototaura zvevana but pane mazuva ekuti tanga tisingatotaura I think for 2 years takatoblokana vana kamusikana ndokaidecide funga kuti aidecidwa nemwana ni 10-12 years kuti ndikundida chakati ndaudza didi chini ndaudza chisaka mukusangana papo it was difficult it's a strain yatinochipa vana ende vana vacho vakaona kuti division SIS-MELLY hatidi kumira ivo vana vedu vacho vatinenge tazova navo maloved kids vatinowana nerudo vakaona futi mimi nababa wacho zvitonge zvinhu unotoona kuti kajealous kanotomboita kachiuya kuvanaka saka ndati nyaya it's very munhu anogona kutaura kuti we understand you can never understand kuti uri mu situation you can never because haumbo musituation hazvito inini kabhebi kangu kadiki kakadhati kachinditi zvoni kaibvunza tati kuti why are you always spoiling her why are you always doing that mukomana akabvunza kuti but mama wedu maimbovadai here kana kuti mama musingavadai but instead of nditsamwe kana kuti ndinzwo ndaitirwa kugodoka ndainzwa kuti from perspective yemwana neperspective yemunhu mukuru you always have to be the bigger person ndo contribution yangu maita basa aiwa thank you very much caller thank you very much caller thank you maita basa right kela ngatimbomisirawo my love never like sky ngatimbo appreciate caller guys she's one of the best moms ever regarding zvaakasangana nazvo achiitigwa nepari nekuvambi patients dzakaita kusvikira vepari nhasaiwa she deserves my love never likes pane ataura caller ekuti regai ndiverengi pane comment yandanzvitsvaga pa iri kupi sheona okay hanzi ish let me pin this comment right pane aisa comment yake vimbai hanzi not always SIS-MELLY vamwe varume mirai ish ndotodza kufura vamwe varume vanoita sei vanofuratira vana kana varoora kumwe ndikola umwe ari kuda kuti varume vanofuratira kana varoora vamwe vana kure handimona I want to ask you vimbai murume kuzosvika afuratire zvine paviri one pamwe stepmother vanenge vati I don't want to get involved
muzvinhu zvevana vako zvanditodi kana kuona vana vapano pamanenge akajamuka 1 handika murume rinenge riri benzi kuti anoti anofuratira vana because audzwa nemukadzi kuti urasa vana vako anomaona 2 zvinenge zviri zvekuti iwe wakainda stepmother iwe mai wakainda iwewe handika kana ukaramba uchinetsana futi nemukadzi aripo uyu murume anosvika pangoti alright haungaramba uchinetsana uchindifurufusha ini ndine mukadzi panapa wandinaye uchida kudherera imba yangu saka gara wakadaro in the process panorwa nzou utswa ndo hunosafa panorwa nzou utswa ndo hunosafa zviri paviri either stepmom vari kuita utsinyo kuti handidi vana ivava kuti ndivaone pano handidi murume rinenge riri gambura mwacha rekuti rinoudzwa zvinhu zvakadaro robva rafuratira vana varo kana kuti iwe wakaenda ndionenge everyday fight nemukadzi uyu murume usvika pakuti iwe wakagara zvakanaka uri kuita life kwauri ini ndini ndakauya ndikaita umuvhoni ndine mukadzi kunoko woramba chindifurifuchira mukadzi saka I'm ignoring varume can do that kuti saka ndakuignora handii unozvigona take care of the kids ikoko handichauyiko saka zviri paviri uri papi iwewe apako ndepapi apa iwe wega unoziva chokwadi pako ndepapi pakuti murume pamwe ari kufurufurudzwa nastepmother ava kana kuti iwe uri kushandisa mukadzi wake uyu wanaye zororo noti mukadzi achishandiswa zororo anenge achiripota kumurume wake mameseji akadai kuye kuti vanhu anenge achitumira naye anenge achiri mameseji inoti kune murume one zvandiri kusenderwa one zvandiri kutumigwa everyday murume usvika pakuti you know what I need my peace the best way for me is to just ignore. It's just to ignore, right? Another sisi awa waka shata keti kubloke isimba akuti kumafira kureva kunoko. Sorry ngikiri negativity yenyu, we don't need you here my brother. You're too negativity. Right? Andimona. So zvine paviri guys. Zvine two ways. Andichika chimwe chiripo ndechekuti anditi vana baba kana chiro marora nhasi vamwe vakadzi andi maita vana nemukadzi munywana auya koita vana vekuya don't choose vana, musachoose vana, musaisitaridze favor iri pachena kuvana kuti mwana ndinofarira uyu mwana kudarika ndiri kuda wemukadzi aripo because mukadzi aripo anenge achiona kudarika vamwe vana ava vemukadzi anenge aripo. That will create a bridge. Create a bridge zvisingatoitende vana vanenge vachitoona. 1 2 ndio panozoti mwana mai vakaendawo vanozopopotawo anoona vanozoenda chipopotawo mwana mai kuti vana vari kuona kuti vanenge vachinonzora na mai vavo kuti mama we can see kuti kumboko hatibati zvakanaka dedi vanenge vachingogara vachingotamba nauyu isu vachita kunge tisi vasingationi kunge hatipo vanonoudza mai vakaendawo tozoti vari bhite but vamwe vanenge vasiri bhite vanenge vaudzwa nevana anoona kuti zvikuitika havazofari vopedzisira vati kana zvakadaro hamuchaindiko kana zvizvi zviri kuitika saka muchaendeko zvinani mugara yenyu pano because baba venyu kana vakuda uyo vachiita favor uyo zvese everything imi musingadzwiki saka zvinani mugogara namai venyu then we end up calling kana tana baba end up calling mai vakaenda bitter vari bitter panenge pasina bitterness. Saka nyaya iri kwese guys pati imwe neimwe pamapati esai inozva rine era yayo inoda kukorektwa. Pati imwe neimwe nzva rine era nokuti mai varipo saka uda kufadza mai varipo. Saka uchipinda everyday unoya wakabata zviplastiki zvemwana uyo aripo ko vamwe ava vamai vana mai vasipo ko vamwe ava vana mai vakaenda vasi vana vako vatai vana venyu zvakafanana nevanhurume vatai vana venyu zvakafanana ndo paya patozodzokera back kuna namai vaya vakamborabwa nevarume vaya vanamai vakarabwa nevarume kudhara paya patinenge tichitaura chiti sometimes pamunenge muchiti muri kutsvaga muruda mari kuvarume ava handika muchinombandidzira kunogowana kuti ndipe maintenance sometimes it's not worth it guys, the truth be told. Isusu mukazoya muchiti kwanzi tifonere baba vevana tigwe tinongofonawo togwa because tichidawo content ndakuudza ichokwadi mindinadiuyawo todawo content tifonere ndinotovafonera baba vevana vako but tichiudzana chokwadi cheko it's not necessary. Work for your kids. Vana vanenge vachitoona kuti our mothers zvokusura uchinetsana everyday uchitokana nemurume wakarambana naye guys murume mukuru anotumwa here kunzi chengeta vana. Let's be honest, murume mukuru anotumwa here everyday through mafights kunzi tengera mwana bhutsa yechikoro. Taura chokwadi anotumwa here murume mukuru anenge achizoziva kuti vanongoenda bhutsa yechikoro but he is choosing to not to buy bhutsu. Saka why would you be the one iwe kuramba uchinopopotera bhutsu dzemwana dziri kuita 150 rands
everyday kunogwa kuti ngatingibudze mwana. Come on, if you're working, buy for your kid, do everything for your kids. Vana vako vari kuzvotozvoona kuti mama vedu is suffering, mama vedu vari kustruggle achitira zvese, daddy variko vari kupfeka bhutsu dzinodhura kudya zvinodhura, but isi vari kutyangana. Vana ava vanenge vachitoona mangwana to work out into your favor. Sienai navo vana bhangu ava vasingadi kuchengeta vana, sienai navo uchinogwa navo uchiita BP navo everyday, uda kuti akupe makasiyana makarambana, uda kuti atokupa kubva kumari yechingwa makuseni, akupe usavi, akutengere zvese everything. Iwe mai wakutotedza kushanda uchiti hanzi ndodlawo panotumigwa yevana ava. Come on, like really work for yourself. Zvishandire. Ita yaunoita nevana vako. Munhu azoona ega kuti munhu akati ndo patozoti dzimwe nguva vana kana vakuzoignore vana baba musanyanya kucomplain, nokuti vana vanenge vakaona kubva kuti mai vedu vakatambura nesu, baba vedu vanga varipo vasingacheuki, vanga varipo vasingatombocheuki kana mai vedu ndivaitambura nesu. Saka tongoendawo kuzamugurindire kwamai, tongoendawo kwamai, musazochema nababa mangwana, because zviri it's on you, zviri pamuri. Manje vari kumafirst world countries, yes, maintenance inoningirira inenge kai pamwe second wife inenge chisunga mari. Ellen, murume ndiye anenge achida. Let's not lie. Murume werudzii wekuti iwe ndiwe baba vemba, urikuda kutongwa nemukadzi kunzi auendese bhutsu dzemwana wako ogobvumirana zvototi kwai mari yakasungwa nemukadzi. Murume anenge achizvitendera. Yes, of course, ana stepmother vanogona kudaro kuti handidi mari yangu inoenda handina mari yaitsikwana haindi mari handi, but sababa, you stand your ground, right? You stand your ground kuti aiwa tingatosvita kana manga muri kutenga magetsi 8000 tingatombotenga magetsi 500 nobhoyeresa bhutsu dzemwana tichizotsvaga imi pakati apa. You stand your ground. But ukaona machinzi mari yaitsikwana saka tisikwanisa mari ende ubvumira nazvo, kureva kuti murume wacho ndiane problem. Ndikunyebere guys, murume wacho ndiye anenge ane problem, because a real father, a real man aneda vana vake will stand this ground kuti okay, patinoita grocery remwedzi paya tichitenga zvimwe zvisiri necessary, we are going to buy my basics this month. Zvana makeke, zvana madrinki, mwedzi uno hakuna, because ndiwo baba kuenda kubasa, unless iri mari yamai yemukadzi wababa. Kana iri mari yababa munyeba ini, baba ndiwo vanenge vachizvida. Exactly, Tonderai. If the marriage fails as a father, but the support of the kids inongodiwa. So chatagwa ene kuti wakadivorce namai, hauna kudivorce kuvana. But vana mai problem yatinoita sometimes today kudai, so we use vana. Tinoshandisa vana se weapon. I want to get back to this man. Kune varume vari pana pamusoro nema 10 years asingaziva navo, but vanoda kuve involved mulife dzevana vavo. Havasi vese vakatiza responsibility. Vamwe vatoripo varikuda kuona vana vavo, but because takakonana hauone vana ivavo, haumuone vana ivavo, because iwo wakacha move on wakanogara nemwe mukadzi. Saka iwo vana vavo wakavaona, but murume anenge achida kuchengeta vana vake varipo vakadaro, aripo anenge achida kuchengeta vana vake, but nenyaya yebitterness hazvichaiti. Saka iyi nyaya iyi iri kwese, animona iri kwese. I'm sure ngatingodzidzai kuti vanhu vabatane pamwe chete. Vana stepmother, know your boundaries pavana ava. You are there semukadzi wababa, anditi hauna kuya kuzoreplace mai vemwana. You are not replacing mai vemwana, uri mai kumwana wako. Kune vana ava kana zvaigona mira paside, kana vauya vachidawo opinion yako, you give them their opinion, your opinion. Kana vasingadi opinion yako, vasingakonise ita yavari kuita, usiyane nazvezvi. Don't get involved too much. The same applies kunana baba, of which pana baba now pari totally a bit difficult, because ana baba kwanda vanenge vachistinoshanda. I am taking care of vana ava nokuti vana vemukadzi wangu hatitika, saka I'm taking care of them. Saka kuti ipapo ndizosvika pakuti azo baba vasvika pakuti I'm not going to do this because panenge paoma, mukadzi achitanga kuti haudi vana vangu. Saka vana handizivi kuti vana baba namai vogara pasi poitwa mitemo muchitaura nevana venyu kuti look vana, ini ndakarorwa kumwe, ndakurorwa nababa venyu, baba venyu vakati chakasiyana, ndakarorwa nemwe murume, kati ndakarorwa nemwe mukadzi, ndakarora mwe mukadzi handika. Saka zvekuya takuita zvepano, mitemo yedu yepano yakamira yakadai. You put boundaries.
before it goes far. And imimi vana baba anditi kana una stepmother chitsiurawo vana venyu handika musamhanye kunzvanzi unovenga vana vangu. Mwana anotsiurwa, mwana anotsiurwa nokuti ndakaona mwana chita chakaipa ndakanyarara akazomitiswa ndikazotaura kuti but ndaizviona. Unotanga kutaura kuti sei wanga usina kundiudza pawaizviona, but ndaityaka kuudza because ndozoti handidi mwana wako. Vana vanotsiurwa. Allow stepmother iva varipo panguva iyo pachinzvimbo ipapo, allow ye kuti vaitewo chinzvimbo chavo samainini. Handitika vaite chinzvimbo chavo samainini, ngavatione mwana achigara pasi nemwana achitsiura. Ini vana maini kana uchinzi kutsiurwa hauna right yekurova mwana womwe munhu. Ngatidzane chokwadi ipapo, hauna right yekurova mwana weumwe munhu nokuti hasi wako. Kana waona presenting nyaya kuna baba wacho womira uko nokuti ukarova uriwe ukaita munyama kuti warova pakaipa, ona zvakanga zvaitika panga pada kufamba sina panyamba togona kukola kuti mwana anga kunonyura uko. Usarove shama haipedzi musikadzi wemwana. Mashoko tora mwana kugara naye pasi, uchitaura naye uchimutadza uchimutaura naye mashoko semwana nerudo, anogona kutonzwisisa than mwana anogona kurohwa. Ende ukamurova kana mai vake varipo vakaziva kuti mwana wangu akarohwa, munoborana nekusingaperi. Unorova mwana wangu akamira sani? Wamurova sei? Wamurova nei? Wamurova chino warova nesiripasi chairo. Mwana anogona kusvika kuti ndakarohwa netambo yemagetsi. Mai voti mwana wangu achauiko, ndochiti handirovi mwana wangu. Iwe uri kurova mwana wangu akamira sani? Mwana anotsiurwa, but anotsiurwa nenzira iyi. Kune nzira iripo irina nekuti unotsiura mwana. Handiti koita ana stepmother, sorry nhasi tingotsika kwese, koita ana stepmother yokuti mune mukawo wokuti munoda kutorera nevana venyu mastep children. Variko vanorera nevana vavo mastep children. Mwana wako asi murume wako, tora mwana ese mwana wako zvouzowangu unopinda pamubhedha apa nemwana nemivana muzive boundary, muzive pekugumira. Stepmother ndimai, ndisecond mom, ndimai nini. Handika mukadzi wababa, haasi mukadzi wokuti ndozvamuda naye. Tigare tangu pabata apa. Ati muri kunzwa vana ex mom vakaenda, garai kuseri, bitterness itai shoma. Work for yourselves. Dzidzai kushanda. Musangoti toda kuchengetwa, toda kusapota. Dzidzai kushandira. Dzidzai kushandira, musaite godo nevanenge varipo. Handika zvikuru sei pakaita munyama wokuti auya wacho ane forward kudarika manini vakaenda, anogara ari patight, anogara ari panguva yakaoma yekugadzirirwa zvinyaya nokuti vanenge vasingadi progress ka vakaenda, vanoda kuona iwo muri pasi vakadona. Saka ukaita sokuti pauya vane forward so munogara vakatigwa zvinyaya. Dzidzai kuita move on, dzidzai kuita move on. Kana kuchinzi marambwa muri batoita move on. Tsvaka wako uende mberi. Pane mumbanda sirire guys. Ende vana kana muri poma step children, musabvume kushandiswa nana mai venyu. Musabvume kushandiswa nana mai venyu. Pane baba kuti shoenda unototona kuti mai nava vana utsinye. Mai nava vana utsinye vanotondida. Vanotonditengerawo zvavanoitira vana vavo send everything. But in return unobvuma kunobvunzwa kuti vanga vachivadlei, vanga vachitukana, vazodai, vazodii. Musabvume kushandiswa nana mama vachigwa hondo dzavo. Ihondo dzavo nababa hadzisi hondo dzavo newe. Musabvume kushandiswa. Ini musabvume kushandisa vana futi. Kushandisa mwana seweapon, kutora mwana kumuti dzipakati, kuita two yekuti iche makamboona. This is the truth guys. Makamboona vana mai vanenge vakainda ava pakaita baba vachangobva kuroora papa yamukadzi wavo. Mai vakaziva kuti vakainda ava vachiri kuda murume, vakaziva kuti murume wavo ave nemukadzi, ivo vari vane vana vanenge vachifanana 12 am vachiti mwana agwara. Makambozviona mwana agwara na12 kuti baba vamuke na12 vainde uku kunokumbira. Inenge iri competition chaiyo, kunokumbira bota. Vanofana ma-odd hours. Mwana amedza tsono, mwana azodai kuti baba vamhanyire
chete kuda kudisturba chete kuda kungodisturba peace yevanhu madzimai. Let's empower ourselves. Alright, pane uyu asenda nyaya yake sahaidhi. Saka zvandichaita kugrupu uko ndichanoposta haidhi ishi. Mojoina group redu reSIS MELLY Diaries group. It's a private group. Varimo ndori kuiswa ida tinokanda mahaidhi ese achiyesa papage tinoisa kugroup ikoko because kune mamwe kuti anouya nemifananidzo inenge isingadiwi nasuka. Saka takaona kuti group hakuna restrictions akanyanya tinokanda zvatinoda. Saka joinai group varimo vavaedhai vamwe vapinde group mahaidhi ari kuuya ndichamakanda yongo continue iri thread ikoko. If you still have a ID yenyaya yako yoda kushare neni, this is a very crucial topic. You can come to my WhatsApp uonza nyaya yako. Ini ndongono posta pane thread yoyo handiga ID so that vanhu varambe vachibatsirikana nekukomenta because nyaya iyi inonetsa. Timbonzwa vari kufona. Hello dear. Hello. Yes. Mushe muri right reSIS MELLY. Tiri right muri sei? Mushe ndiri kuona hangu live yamuri kuita yaStepmother sei. Inini ndakarorwa nemurume akaurirwa nemukadzi. Saka semanzwiro andakazoita ndichipinda mumusha zvainzi relationship yavo yange iri very toxic. Yange iri very toxic isingaite zvokuti vanhu vairovana vai. Saka kuzosiyana kwavakaita mukadzi akaenda nemwana wake. Aenda nemwana wake kudaro vanhu ava type yerelationship yavaita ndeye parenting yekuti munhu aitora mwana vaibva vadzimirana mafoni vaizongosangana chete musi wekutora mwana. So inini ndakazororwa vanhu vanga vasiyana 2 years. So zvadaro first year yandakarorwa ndakagara tiri 2 nemurume gore rechitu ndo patakazotora mwana. So zvadaro munongoza SIS MELLY mwana wekuti wanga usingagari naye ndakanotisa zvakawanda. Mwana anga exposed kune zvinhu siririzvo. Aiona pornography, mukomana anotambisa magaro, anoita zvinhu zvechikadzi. So from there ndairova SIS MELLY handi kukunyeperai. Ndairova because mwana wekuti even pabedroom pangu aidongorera asi ndairova murudo ndichida kumisa muright way andoda kuti ndigare naye because ndaiziva kuti mwana uyu ndini ndichagare naye from now on. So mawira akaita mwana uyu mai ake havana kuudzwa. Vakatozomboudzwa nambuya vasara kudzimba kuti mwana aenda unogara nababa wake namai nini. So from there mai acho akabva votumira message baba wacho yokuti ndo zvamafunga kana pakaita chinowanika pamwana wangu muchazvionera. So zvinoita mwana SIS MELLY handi kukunyeperai. Mwana haana behavior yakanaka. Haana behavior yakanaka ende zvimwe zvacho unotoona kuti pane zviri kuitika because wakada kuzvitarisa baba munhu akahurirwa ende hatombodi kuti mwana wake aite anything because anofunga kuti munhu anofremerwa. Kuchikoro kwaSIS MELLY mwana asarwa nenhingiriki kuno kuvanopa mademerits. Saka asarwa nehwani yekuti akaita anything akudzingwa. Kumba kwacho behavior yacho paumwika hatauri neSIS MELLY anenge akanyarara hapana. But mirakola sotaenda mberi nenyaya yako. Ngatidzokere sure mbichana tisazokanganwa. Kana uchiti mwana anotambisa magaro unorevei? Kutotambisa chaiko kutweka kwekwe. Mwana wenyu hasi ngoshani here? Asi hake but zvinhu zvezvekuti ndo zvaitwaona mai wacho sezvo munhu wakazopedzera wakupinda mubhawa. Kola urikutaura kwako kuti izvozvo zvaitwa namai wacho wakazviona here kola mai wacho vachiita? Aiwa ndakazonzwa inini handitovazivi. Mwana ndiye mumwe anenge akutaura futi kuti zvaunoite zvawakazviwana kupi. Mama vaiuya nemafriends avo kumba vakauya nechikomba zvainzi ghost varava kumeso voita zvavanoita mwana arimo. Okay. Saka pasituation iripo ndeyekuti mwana uita ane 4 years tichigara nawo haanombobvira aonana namai vake. Kozve zvawati iwe anoda kuita zvinhu zvechisikana akazviwana ipi? Ndo pacho pandiri kutaura kuti aita akazviwana kuna amai vake ndo zvavaiita.
kana kuti zvinhu zvachisikana kuti kureva zvipi apa kona kutambisa magaro, kuda kumabhamzi, kufamba totichi akamisa magaro, so kungoita zvinhu zvekuti akazozviregaki tatoita zveshamu because takatoona kuti anga akuenderera zvakapera hazvo. Asi nyaya iripo ndeyekuti baba vacho havadi kunzwa nezvamai vacho, of which munhu iyoyo kuti I think ane bitterness yekuti ndakaurirwa here, maybe haana kuwana maanswers. So mwana paevery iwe wakaudza kuti mai avakaura ndakanzwa naamweni wangu ndichipinda musha, ndakatonzwa history yese ini handivaziva hangu mai vacho mabviro avakaita. Saka ipapo nyaya iripo ndeyekuti zvinoitwa nemwana baba havazvibvumi, of which inini ndini ndinogara naye nguva zhinji, baba vanenge vari kubasa vanodzoka manheru. So zvaakundiremera manje pakuti kuchikoro especially pahomework toticha haatauri, anenge akagara akanyarara. Sometimes kana even achingoona TV unomuona agara mukona, uri kugarira ipopo hapana. Saka zvimwe zvinhu zvongoti zviri weird zvinoitika zvokuti handinzwisise kuti inyaya yekuti hataure namai vake oro wati handizivi. Okay, ndoda kuti vamwe vakupindure. I want others to answer you. Vambokuansawo vamwe, ndichazopedzisira hangu kutaura. Ndikatanga nekutaura tinzwe kuti zviri kufamba sei. Guys, kana varipo varikuda kubatsira Kola nenyaya iyi yake, ari kuti mwana Kola asvika pakuchakundikana, haachagoni kuti atsiure mwana nekuti baba vemwana havabvume kuti mwana atsiurwe. Vari kuda kutaurawo. Can you please call in mutaure? Ndichazotaura, but ini ndotaura, ini guys musanditi kwaye ini ndotaura nemo tichida kubatsirana. Saka ndinongotaura zvandindaonawo ipapo. Handimaona pane ndatoona kuti ndinototaura because ndiremember ndine experience yenyaya idzi kuseruko. Ndave neexperience nhasi ndikuda kutonyoresa kuita social worker, ndikuda kutotanga kutoregister tanga next day. Ndane experience yenyaya idzi, right? Regai tinzwe, wada kufona iwo guys, tinzwe. Hanzi naKola ndaneta handichakwanisiko, zvino mwana anoenda kuchikona onoti duku oenda uko onodai so. Hanzi don't judge kuna vakadaro. We don't judge but tinotora mapointers. Vana vakadaro variko, we know that for a fact, but we take pointers. We take mapointers. Ndiwo atinotora. We take pointers. We don't judge. We take pointers because vana nemisikanzwa variko. Hanimona. Anoda kubatsira Kola please, ngafonewo abatsire Kola. Kola vari kuti ndaneta handichazondoita sei kuti baba havadi kuwa anything concerning mwana, and iye samaiwo at the same time kuti angosiya mwana zvinonetsa, nokuti mwana svika pakuzvibvisa, pakuzvisegregata ega, ozvisa muchikona, ogara ari muchikakuni chake pakona apo, haachadi kuinterakta nevamwe. Handimaona mwana ari kuzviisolata. Mai nini ari kufunga kuti inyaya yekuti mwana haachaoni mai vake, mwana haasi kutaura namai vake, mwana haana ukama namai vake. Handimaona. So what do you want to say panyaya ishi? Ndambotaura point yekutanga, ndambotaura nyaya point yekutanga ndikati usarove mwana asiri wako. That was my first point, kuti usarove mwana asiri wako, because izvo zvikora ndingakazviita murudo. Handimaona ndikutsiura, but kana yonobuda muri kufunga yakawanda apa, yobuda kudai, how would you take it? Hello my sister. Hello, how are you? I'm good, and how are you? I'm good, thank you. Ndoda kungoti kuna Kola ka ndimagumbo chitovaresa. Ndoda kungoti kuna Kola kungotaura kwatongoita kuti kurova nyaya yake haisisina value. Kutaura kuti anorova mwana, hanzi ndakazomurova kuti azoregedza zvakanga achiita izvine zvaachazviite. Anditi I don't think kuti mwana uyu Kola ari kumutrita semwana wake, but ari kumutrita step child, zvekuti anotozviona, anozvifila gepi rekuti mai vake havapo, ari kunyanya kulifila zvakanyanya. That's why even iye ari kutaura kuti ndofunga kuti pamwe anenge achida kutaura namai vake here, asuwa mai vake and all that. She's not doing good job, stepmom. I'm sorry to say this, and I find it like
kakujaja kwacho nanzai ndakaudzwa zvese nemacho handivazive ndakaudzwa zvese zvakaitika navamwene and all that. How are you sure? Pamwe vangu vasingangomudewo, pamwe ari kutonyeperwa izvozvi zvandakaita inini UK ndikasiya vana vangu kumba. Vana vangu vaiudzwa kunzi mai venyu vakakutizai vachienda kuLondon kunohura. Asi no, handina kubvira ndakahura, handina kurambirwa kunzi ndahura, handina kuitwa sei. Asi zvinongodzi vana venyu akasiya vana achienda kuLondon kunohura. Akasiya vana achienda kuLondon kunohura. Ndozvinenge zvakutongobatwa nemukadzi ari panotongoziva kuti amai ava vakasiya mwana vachienda kunohura, vakaenda kuLondon vachisiya vana vachienda kunohura. So that's the thing. Bata semwana wako kana moyo wekubereka ngaukunhingikirewo. Just imagine iwewo uchinzarwo. Ngatobatikana zvisingatomboiti, especially pakurova tine macases evana stepmother vari kuuraya vana nekurova. Unomurova mwamuse pasipo tasa. Munoziva kuti gogoka dei ndisina kupinda muUK, dei ndiri kusaidi raCrispin WC. Crispin WC paunopinda kungoti ndingati chiko ndingazama kuti let me just try to put a good phrase kuti ndiyatsotaura like let me say ndakaita exposed andika kune ma-first world countries enyika idzika mune nyaya muno idzi mwana ava vana ava usabate ndosaka muno vakatisa mutemo wekuti mwana arohwe muno. Exactly. Mwana arohwe. Mwana arohwe. Mwana kana akakanganisa anogroundwa like kumutorera magadgets kana aine magadgets kana kumuti anogara kana pakona upstairs or whatsoever pasina kana entertainment haabudi panze kunotamba nemafriends ake. Tomboti havana TV kana chii kana kuti kuri kumwisa zveshe haabudi kunotamba nevanhu panze. Ngagara ari pabhuku kusvika abva kuchikoro for 2 weeks asingabude kunotamba ita machores anongofanira kuita mazuva ese ezva but asingabudi kunofaranuka panze. Ndo punishment dzinenge dzichipiwa vana, kwete kurova because ukangotaura chete ndakamurova ka nyaya yako haisisina value. I'm sorry, haisisina value zvachose. You abuse mwana, simple straightforward. Uri kuabuse mwana. Ndapedza hangu. Right, thank you very much Kola, thank you. Right, Kola munin'ina wangu ndoda kurega ndimudzose ndimutore kumudzosa timubatsire aripo because I think atosvika pakutoti kusvika aomerwo kudai aomerwa. Hello, wadzoka toda kuti taure nenyaya yako kaye mwana wako uyu adai kunetsa adai kunetsa uyu. Chekutanga munin'ina wangu wona mwana uyu usamurove. Hazvisi zvaizvezvi ndezvekutanga chiuya. Alright, handisi atisivedu toda tikupindura based on zvawataura iwewe. Alright. Usamurove nokuti kunoku chako mubereki nyakuzvara chaichaiye iwe utori step mama pakapa nyakuzvara chaichaiye kunoku mwana akangoti ndarohwa chete akangoripotana akangorohwa chete social services inoti yaichitora mwana inoti waabuse mwana. Saka toda kungoyuza word rekuti chiimagina uri step mom iwewe wonzi warova mwana atichiona haibude metsesha dzibudi zvakanaka. 1 2 munin'ina wangu usateerere vanhu vemafamily ako zvawaudza isusu masisters ako pano padaris kuti ndakaudzwa kunzi akahura handichika asi usafambe usazozvitaura futi chero kupi kwamunoenda chero kupi kuti kunonzi mai vemwana uyu vakahura nokuti kana hama dzafunga dzisingatsakuri dzafunga kukurongera bhomba vazhinji vabvunza apa vakaurayiwa vachinzi vakafa tozozikama kuti vapenyu mukadzi arudi wapinda mumusha. Vamwe vazhinji vakatsonzi vakahura apa akahura ndakabata nechikomba kachi inowedhe kuti kuurayi but vasina kana mbofera vakahura. Saka kana hama dzadai uriwe uripo paupenyu vamweni vako vanointroducwa kune mumwe mukadzi iwe uri kunoku South Africa vononzwa nemukadzi vogotambira vagototi chokwadi ari kutoenda uku titori murodhi kuti aende iwe usina chekuzomba uko kwatogoratsa kuti hatina kunonzwa kwati kutamba muno vanozviita hama dzevarume.
saka kubva nhasi usataure statement iroro nokuti ugodaro wakanyebero kana kuti hamene achizivi chokwadi iwe not there, you don't know the truth zvakare, right? Takuenda panyaya yemwana wakoyo anditika usa nezvaigona gara pasi nemurume wako, sida murume wako ane hama ana navatete anditi indanokumbira vatete vako vauye vatete ndauya ndine nyaya imwe usatombozvitara pamberi pemwana enda semuroora semukadzi akabva kuvanhu kuseri vanditi ndine nyaya yangu ndokumbira mundigadzisewo nyaya vauya mogara pasi iwe murume wako navatete anditika moonesana how best can you do it panyaya yemwana because mwana ari mumaoko mako andiwazviona mwana ari kugara newe and it's point inofa kuti uonewo nokuti mwana rega ndikuti hama dzemurume dzakasvamba kwako dzikaona mwana agere muchikona iwewe ndipindurapo what do you think vanofunga? Vanotofunga kuti mwana ari kushungurudzwa. Thank you. Vanoti mwana ari kuabuswa andiona even those uri kuabusa mwana saka before it gets out of hand kana mwana akazviurayira maoko mako noti panenge akagara muchikona imi muchidya you don't know zvaari kufunga. You don't know akanzi azviurayira vana mazano kune mweya urutendero uri kufamba mwana ane makore mangani? Ane 9. Mwana mudiki wani kune mweya iri kufamba mazuva ano iri kutenderera muvana konzi mwana uya anzi asungira pamapako unofunga chinozodza vanhu here kuti vedu uye mwana ndozvaita akakubhiliva kana zvinonzi ndiwaurayo ukasungirira munhu? Before it's too late tora vana vatete vako tora nemurume wako vauye apa kweizvo zvazoita seiko mwana adi kugara namai vake naikona ndopaipa ndangachitaura ndichiti kubva mwana uye kuno kwavanombobvira vataura vese kana kuonana but now vanachitaura navatete vataure naye because zvazviri manje we don't know kuti mwana anofunga agara pachikona andiona zvonotano akungozviisolata pane vamwe hatizivi zviri mupfungwa make chichiri kuitika saka chipinza hama dzemwana udiko zvino utaure naye because chokwadi kanti zvikaramba zvichiitika izvi iwe uchipesera kuti iwe ndori kuabhusa mwana wai mwana asina mufaro mubaba wake wai ari kushayiwa mufaro mubaba wake uri kumufilisa here kuti aiwa pane pamba pangu pane mai vako vakabva pano pamba pangu panapa saka mwana anenge akufila that unombotaura mashoko iwa here taura ita kuti uinvolve vana tete vako vataure nemurume wako mukufara muonesane dezvaigona mwana adzokera zvake kana kuna ana andikiri kuna mai vake mwana mudiki 9 years mwana mudikisa handina problem naye SIS MELLY kungoti zvinoitika ndo zvinongondishamisika kuti chii chete handina problem naye mwana but problem hauna problem naye but problem is already there itoripo isiri yako iwe itoripo kuti mwana uyu anozvibvisa pamuri mose iwe maybe nemurume wako nemwana wenyu muchidlambura paenenge akavanda vari kuchikora uko asiri free panotori neproblem ipapo the problem itoripo haisi yako iwe una problem naye but panotori neproblem maybe mwana neproblem newe kuti hameno hatizivi we don't know ita kuti uningirire uone kuti ungatsvaga saka uchiti mwana uyu wakamborova kara achimisa magaro wakamborova ane makore mangani yane 9 akava ane 6 ndopa zvaiitika ipapo waimurova pane ane 6 so at 6 mwana uyu anga ari mwana he was just a child achindori mwana akaexposwa kune zvinhu zvisiri zvezera rake akaexposwa nani kona ndopaitaura ipapo because taitomubvunza taitomugarisa pasi munoziva zvaunoita kuno kuvana kuchikoro wakangona behavior isiri iriyo vanotaura vanonzi vefamza vecounseling so before that isu hatinozobudirira kuenda kuenda ikoko taitomugarisa pasi kuti chii chiri kuitika ona zera remwana panapa pana maya is just 4 years old maya inini foni yangu yandisingagoni kuoparita maya anoioparata at 4 anoparata foni yangu maya zvekutodaro YouTube unongomupa ini foni yakadai so chabva chapinda chawazita racho hi maya okay you can close the door and go I'll call you anoparata foni zvekutodaro kuyoutube anotokudza zvese zvekuyoutube pakadai hapana munhu anomuinfluence anobaya foni ega vana variko mazuva anaya vanoita vega saka kuti tingazoti akaexposwa namai vake kuzvinhu zvisiri zvezera rake payoutube apaka mwana vana vanobaya youtube anosangana nevhidhiyo yevanhu vanenge vachitamba unoziva kuti nziyo anozani uyu anomuda wenyu wekuzimbabwe maendero uyu mai anodzimba dzose kuti tsva ignition asi agoni shona akaona payoutube saka tingadi kuti
tichiti mwana wake exposed na mai vake because ndoda kukugadzisa matauriro munin'ina kuitira mangwana kana wave pane vanhu usataura uchidaro kuti akaexposed na mai vake kuzvinhu izvi nokuti mwana was just 6 years 6 years old 4 3 2 6 5 7 8 ndotime kuti vana vanoita zvinhu zviri weed vanoita zvinhu zviri weid ipapo patime iyoyo zvokuti akuna anenge atsisa mwana ane 9 years ane 6 years kuti tweka wakadai. I don't think kuti I mean maybe I don't think so. Musikanzwa yevana mwana anza zvese mwana vanoona matv vanoona pamafoni vanoona pai vana vema2000 aya anokuonesa zvese. Ndokumbira unditse favor kola kupa nhasi mwana ushu ndoda kuti umbomuda kola uri kunzwa munini wangu ndoda kuti umbomuda iko zvino before you put your kid first imboisa mwana uyu first ndoda kuti 2 weeks udzoke panozotudza kuti hazvina kuchinja here mwana imbomurega asununguke mumba murega asununguke imbosiya mwana uyu une mwana unaye mwana ipapo ari mudai yo ndore wako iwe wakati na baba une mwana unaye ane mwakure mangani ane 3 years murega atambe nemunina wake antika let them tamba nemunina wavo let them be kids, don't interfere. Itopinda bedroom yako vhare dosiye vana vachitamba uchingookera uri kure antiona imbomurega timboona kuti hasununguke. Toda kuzama kuti pakusununguka apa ndopa toda kuzama toona kuti asununguke mwana antika let them be. Kana uine ka 10 rand baba imbowapa 5 rand vanotenga masweets vachidaro zvinhu zvidiki zvandiri kureva SIS MELLY zveyo zvekuti anongoenda mukona asi zveyo zvekuti zvinoitika everyday but zvinoitika paya pekuti zvakaitika unotozvibvunza kuti chii mwana akasununguka but kana zvatanga manje ndopandinenge ndine question mark nazvo. Guys, vatisi kuti vana havasi havaiti exposed. Muri kunzwa? Vana vanoita exposed but inini pandaita kakuti nditi ndepekuti mwana anonzi anomisa magaro antika achidzidziswa namai vake ndo pandaramba mwana ane 6 years ndigodzidzisa mwana wangu kuti tamba wakadaiwo magaro tweka wakadai imi ndo pandaramba ipapo guys ndo pandaramba ipapo mwana ani exposed kuzvinhu zvakawanda mafoni machichichi can see but kuti tibve tanyatsove sure kuti mai ndo vaidzidzisa mwana sezvekuita kola is very adamant and very vari kunyatsofunga kuti mai vemwana ndo vaidzidzisa mwana kuita zvinhu izvi anomukona ndo pandiri kucorrecta ipapo kuti ndimai vemwana because hatina evidence kuti ndimai vemwana. We can't say ndimai vemwana hatina kuzviona. Mwana akauya achingotweka achiita zvinhu zviri weight at 6 years handitika it could be kuti aiona paaiona hatingamiri nekuti ndimai vemwana vaimudzidzisa zviri kutaurwa nakola. Kola isusu tiri kutokusapota zvakasimba handika tichikusapota sitiri kukukorekta nokuti uri munina wedu tiri kutokukorekta. Don't make the same mistake zvako munhu anenge achitanzi tikusapote pane zvinhu zvakutaura zvokuti mai vakahura mwana akadzidziswa namai tikusapote papo tinenge tatokanganisa. Uri kunzwa tinenge tatokanganisa because wakangoudzwa you were not there wakauya mai havasipo. 2 mwana akangoya achitweka ane 6 years makore handika ukatakadzidziswa namai hauna kuudzwa kuti akadzidziswa namai handiona wakangoona iko zvino wati kwai mai vacho vanopinda mubhawa handika watauvazivi wakawana baba vachiti kwai mai vanopinda mubhawa iwo ukatorawo izvozvo kuti vari kunzi vanopinda mubhawa tikazotsvaga mai vemwana uchaivo chaivo kuti tivaunze pano vanogona kuuya katibongomorera mhiri pamwe pane nyaya dzimwe dzitoripo dzausingaziviwe mapersonary avo ausingaziviwe ndopandikuzama kukorekta ipapo. Saka pane anyora mukombesation hanzi we are supporting you full time 100% but we are supporting you at the same time correcting you because tikangokusapota kuti hauri right kola chokwadi we are supporting you. Mwana uyu akadzidziswa namai vake hauna kuona mwana uyu achidzidziswa namai kuti kweka ende 2 hauna kuona mai vachihura zvakazodzwa nemurume. We all know kuti vari manonyepa tozviziva but handizivi kuti tingaita se imboningirira imboenda unoningirira imboenda unoudza vatete vana tete hama dzemurume handiona kuti ndikuda kuti mwana asununguke ndati timbozviita pasina hama dzemurume handiona because futi kuenderera futi mwana ane 9 years kwama dzemurume vanogona kutora nenzira isiri iyo kuti ari kukomera because hadi mwana ushu handiona ndosaka ndandiri kuti timbozviita tega pasina kuinvolva hama dzemurume kuti kola kubva imbosiya mwana yasununguke regera pasina kuinvolva hama rega mwana ambomhanya
imbomusiya enjoy nemnina wake mwana wako baba wavo, let them be vasununguke stereki. Timboona kuti uchimupa zvima5 rand zvachinotengwa masu achidzoka muchitaura nyaya. Ona movie nevana ava, tsvaga mamuvhi evana yaya uchiona navo movie uchivaisira zvimamuvhi izvozvo. Handika uchidaro umboona kuti after 2 weeks achisunga achidini zvinofamba sei. Unogona kuona mwana tozodzokera back to ukatozoita relationship yemwana utoti ndo first born yako iyoyo. Anditika ndoda kuti umboitira izvozvo munin'ina wangu ugozodzoka unozoya kuseri woudza inisisi rako kuti si pamakatite zvezvo tiri kuita mazano tiri kunyatso uchimbo weekend vakatora vana vako vese enda navo kupaki unofamba kana une kamari demboteka ka ice cream. Handika usaite zvinhu zvinotaridza kuti paite kanga kakanaka kuonekera kuti ungati uyu ari kufevhiwa uyu ari kudai ingowatita zviri fair vese umboona kuti after 2 weeks chinoitika. Anditika timboona kuti after 2 weeks toda kubvisa mweya wekuti anozviisolata pane vamwe. Anditika chete. Alright, Munino, please, I'll be checking up on you and not your opportunity. No, I got to move up for Vashana Tetesh, Timboda, Iwega, Chimbochinja strategy. Alright. Ibochinja strategy, Wega, Timbonata Shanty. Right, in bombing. Right. Guys, isusu pano I know kuti my advice is edu atizombofitaka uiva munhu wese azombofi akawirana nawo ndochokwadi, but tinototarisa guys, pane mapoindas atogona toona kuti apo kodai ndandiri ini kana kuti iri nyaya iri kuitika kuwangu mwana ndinozvitora sei. Kazhinji ukazvisa mubhutsu, handika ukazvita mubhutsu dzamai vari kutaurwa ava unogona kuona, kana kuisa mubhutsu dzemunin'ina achinyeberwa nemurume unotoona kuti varume vanonyepa guys. Izvo tikatsvaka mai vemwana tikataura pano togona kuona inogona kuya ikachinja nyaya ikachinja kurova kudai kuita 180 degrees yakachinja. Andimaona varume vanonyepa guys, kana vada zvavo varume ava vanonyepa, but regai timboona ambochinja strategy tione chinangwa chedu kubetsera mumwe wedu, even kuti next time patinda chekune mamwe maplatforms asasvikotaura wedre kuti panzi vakazorambiwa nekuti vakazohura kwanzi vakadzidzisa mwana kuita kutweka. Haana kuzviona maiyesei, haana kuzviona. Ndiyo inonzi deformation kai, handiyo here makaenda kuchikoro. Saka kola ndafarira chinhu wani petonela anobvuma kutsiurwa ende abvuma kutsiurwa munhu akanaka anobatsirika. Tinoda kumusapota, but tichimusapota zvakare tichikumira naye tichimusapota tichimubatsirawo futi kuti aumbokama wakanaka nemwana wake uyu. Anomaona ende asiye zvokunyengerwa nemurume uyu. Mwana mudiki ndanichaura naye pafoni ndindakamutarisa ndokumuona mwana mudiki, mwana wekuti murume akamudza chakati vanongobvuma, mangwanaudzwa chine murume anongobvuma, mwana mudiki. Anomaona achitonyatsokuona hamboisika dhauti kuti anenge achitongoona chingonyeberwa chingobvuma zvese, but zvinozomisa panjodzi mangwana zvokungofamba achitaura zvinhu zvandakaudzwa zvimwe zvinenge zviri kunyepa. Anomaona saka ndizoti pane chimwe here chinoda tichitaurwa guys panyaya iyi. Taitaura nhasi wedwe, taitaura nyaya iyi tatimboidzerengenda timboitaura nhasi. Vana stepmother kana muripo vachiri kufamba vachibinha vana vavanhu muchidini, pane mabetter ways, there are better ways of solving this. Anomaona pane nzira dzimwe dziri nani dzokuti musabate vana vemunhu. Mazuva ano muri kuona mweya wacho uri kuitika, muchazonditenda one day. Mweya uyu mukuona muvana kune mweya utendera mwana tisingazivi tiri kubva nekupuchina nekupi. Sitana akauya kubata vana vari kuzvisungirira. Unoti ndi stepmother handina mborova kani ndangoba taika mbama kadikidiki kana kuti nekone kashamukana chandisa ndo kandashanza kurova mwana azvisungirira mutoileti. Achazokubhirivha ndiani kuti wakarova nekashamu waitsura mwana kotonzi ndi wakauraya mwana. Saka musabate zvenyu. There are better ways of solving this. Imi varume, please lay ground rules nevana venyu kana vauya kubva kuvakadzi vavo. Sit down vana ava muvaudze kuti ava ndimai. Kanchiti mai handisireve kuti ndimai vari kuoverteka mai vako. Mai vako varipo ndo mai vako. Ava ndimai nina. Ndimai mabasa unongoita mai vako ndo mabasa unota. Udzai vana maground rules. Isai mitemo kuti vana mai nini vasazonetsekanewo nokuchengeta vana, nokuti vazhinji vana stepmother ivhu vamukutaura zvinokonzereswawo nemiwo varume kuti amuna chamunogona kutaura unenge uchingoti zvese ngazvingoita my way vopedzisira vana vakudi vana mastepmother vakuitawo futi mastepmothers from here. Let's try and avoid that. Vamwe mastepmother ari ivhu zveshuwa ichokwadi. Kana muripowo varoi vana stepmother regai kubva matekiteki nokudaro
handika kwangozva kuti iwewo uri munhu wenyama unorarama ende mwana wako makwanogona kungofumawo futi uri step mwana wako ari step child somewhere hanomuona zvinogona did I miss yani no mai vamerisa kusati vandifonera maite zokole now tinzoti zvakambira sei hanomuona chinozokudzokera mana kola mbotaura kuti mainini vamwe vaimubata rafu iko zvine zvivakupika jeri ravo vega we don't know what is happening there but ndoda kukuudzai guys nguva kana yakwana zvinopinduka hanomuona but vakakupomera kuti uri muroyi uri step evil step mom iwe usiri vachangowitnessa kuramba uchingotaura uchikuona uchisumudzirwa namwari uchingokwira uchingoenda vachingoti muroyi nokuti hauna chawakaita you tried by all means kuda but nokuda kwezvimhingapeni zvinenge zvichiitika ipapo kana kuti mai vanenge vachinyengerana vachidini hanomuona vanongosara vakamira iwo chikuenda dzosera rudo don't repay evil with evil dzosera rudo vana stepmother vana mai vakaenda kana maona kuti zviri kunetsa musagara mabvumidza kuti vana venyu vaende kunana stepmom kana maona vana stepmom vari evil musagara mabvumidza kuti vana vaende ingorambai kuti vana vangu vaindi baba ngavai vaonere vana ikoko ndo zvinotoita unoona garai mangoramba kwete kuti muendesa vana kuvanhu vamunenge muchiti varoyi vacho vanonobikira futi vana venyu hazvimeke sense munenge muchiti varoyi varoyi vacho futi vakunobikira vana venyu weekend yese kana kuti gore rese achibikira mwana wako asi uri kumuti muroyi hazvimeke sense hazvimeke sense hazvimeke sense unoona gaindimbotsvaga mai vaye purity uverenge chakuza kuti maenda kasema tichirai tiveta kufonera tione thank you Eliza ifudzi rimwe munhu reclient randatopfekawo zvangu ngodeclared ati shamwari yangu saka ndangoripfeka akamirira kuzotora vhudzi rake asega ndingofanira kuripfeka zvangu kuda kuzonyatsogadzwa zvakanaka foni yava isikupinda foni yava kutokura semafoni sedapinda kana ndichazovaudza palife guys I'll bring her palife ndozouya I'll bring her palife ndozouya navo toda kuti mangwana tizombotaura I don't know how to say this but ndenchida kuti munhu auye vataure nyaya yavo vega amene gurupu ririko kunzi ririko rakavhurwa kuti vanhu vakadyirwa 100 and something thousand US dollars nenyaya yemakosi so as much as ndakapiwa zvese but munhu ngauye ataure nyaya yake ega anditika tinyatsowonesana nyaya yemakosi especially makosi asina mahours guys people timboonesana kuti vanhu muchiuya muri kuuya musingazivi here kuti makosi aya hana mahours kana kuti muri kutoya muchiziva but kana mapinda munomu makuda kublame masponsor because quite a few people that I've spoken to masponsors anototaura kuti harina mahours but munhu ambva tindorida rakadaro vapinda munomu watanga kuti ndakapiwa risina zviri kumbonyatsofamba sei muri kuya musingazivi here kana kuti munenge muchitoziva but kana mapinda munomu
munotanga kuchinja kuti tanga tisingasivi. What's going on? Tichaitaura mangwana. Pane nyaya, but nyaya iyi yemunhu akunzi handitaure because as long as ndakatumirwa everything, but ndechida kuti ivo vane nyaya yavo vadi vazvitaure because nyaya yavo handizivi. Vanofanira kuti vataura nyaya yavo vega because from what they told me, munhu yakabva abloka. Kune ma-COS efake guys akuitwa. Kune ma-COS efake. So according vanhu vacho vakanitumira matsamba evamwe vakanga vakatenga ma-COS aya vakanitumira kuHome Affairs vasingazivika, akadzoka achitonzi mafake, handiti vakabva vapiwa ma-10 years ban. Handiti maona. Saka zvinhu zvokuti tichida kuti tiongoonesana, handitika inini munhu anenge achitengesa COS rake nanda problem naye. Anomaona munhu akutengesa COS rake ende anotokudza chokwadi nanda ma-hours. Iwe woti ndorida rakadaro, wotomanikidza munhu andoda rakadaro, mapinda muno makunetsa. Anomaona, but munhu akakudza kuti handina ma-hours. Memuchiti chikuru kupinda, ndizvozvo tsitsi chaizvo. Chikuru kupinda. Wapinda futi muya yahoyoyoyoyo yakazoda yakatengesera, but you knew mangwana nekuzoonesana zvokuti kana matora asinaya what to do and what not to do. Andika nokuti zvamuri kuita hazvina kunaka. Muri kuya muchazobvaridzira even masponsors achiona kuti apewo vamwe vanhu masponsorship iwaya anenge asina ma-hours. Nokuti kune anenge achitoda zvishuwa, anenge ane plan yake kuti inini ndikariona ndisina ndikapinda ndakasvika ndoita 1 2 3 things, haneine zvakawanda. Muchavharisira nokuda kutaurisa kana uchida rine ma-hours, mirira rine ma-hours. Usazoda kukanganisa vanhu vanenge vakugara vatokudza from the word go kuti harina ma-hours. Iwo mbandidzira kuti dara kadaro wozodzoka wakuchinja. Anomaona. Saka mangwana katizosangana ipapo tinyatsotaura ndichikuonesa ini tiri paground ndakazvionera ndozviziva ndichinyatsa kukuudzai first hand information kwete zve-information dzedu dzatinenge taibhozwa tiri kuAfrica uku. First hand information. Hanzi kuna sponsor asisatauri nekufamba nazvo izvi akazotwa. Me I don't know. Andika I don't know, but chandinoziva chete chiripo ndechekuti vari kuita zvefake. That's very wrong, and avo vanoda kutoexposa zvokutodaro, but vanhu vacho vakaitikwa ngavauye vataure vega. Handika vari kuti Home Affairs yakati yakabva yava 10 years ban because vakasubmita mafake COS. Saka muchazotenga kunze uku munazoziva kuti kwave nemafake ari kugadzikwa. Munazotenga kunze uku, ini changu kungokuudzai chete kuti kune efake. Antika please verify ndiro here kana kuti ndere fake rachona, because efake aveko kune vakapiwa 10 years ban. Tsamba yeHome Affairs ndakatoibata ndinayo, ndakaipiwa. I've got the letter from the Home Affairs. Hi, I'm so happy to see my Mamu Ruti, my mindfulness. How are you, Mama Gio? How are you, Mama? We miss you. I miss you so much. I miss you so much. So the Home Affairs gave them a 10-year ban. Do you get what I'm saying? A 10-year ban because the COSs are fake. So whenever you are buying these COSs, just know that they are now fakes and original ones. Please verify before you get this ban, right? Before you get this ban, please verify so that tomorrow you won't come here and say blah blah blah. Hey, what. And those buying those COSs, please ask your sponsor, does it have hours or it doesn't have? If she says it doesn't have hours, decide whether to bring it like that or you wait for a sponsorship that has got hours. Don't force things. When you come here, you start making noise. Hey, they sold us this is fake, this is scam, this is what. Hence you knew that from the way to go that this sponsorship has no hours. Let's not do that. Anyway, it's a story for tomorrow. Let's meet again tomorrow. I'm signing out. Let's meet again tomorrow as we'll be talking about this COS sponsorship. Love you guys and take care of yourself. Bless you.